Karubuda pai. Mimi to asika karubuda somewhere, but I'm not pai. Dzemudanga. What do you say, guys? How are you guys? What do you say guys? Dandine message yenyu yabva kuna prophet. Saka ndatirega ndivenda chingouya pano. Ndivenda kupai message yenyu. Tibva make a short life. Anditika I hope maswera zvakanaka guys. I hope maswera zvakanaka. Ha kwakuri bofa iya. Ha basa taswera mushi. Taswera mushi kumushando uku. Taswera mushi. Ha taswera mushi. Taswera mushi. Taswera mushi. Taswera mushe. Right, saka prophet vandi bata ndikaendi play audio yavo kuti munzwe musazoti sisimeli. Ndatomanya ndatouya ndatogadzirira kuti pa live prophet ndobva watumira chi message. Hello my sister, I forgot to tell you yesterday kuti today is mama's birthday ravo ndinhasi saka tiri kumbo vagadzirira wabikira prepare for the birthday since the family is gathering tonight. So saka ndakakangana kugudza ine zuro. I'm very sorry. So we can postpone to tomorrow. Thank you, my sister. Thank you. God bless you. Anti mashinzo waka. Prophet avachakwanisa kuti vanakwanisa kuya nhasi. Birthday ramai prophet. La prophetess nhasi. Saka vanga vakanga maiwo. Asi sevana vechechi yesterday magume. Sevana vechechi yekuchechi kwavo vanga vari busy kugaragara vachimira kugadzirira mai vavo chi birthday. Gadzira mai vavo birthday. Saka vari kuti vanhu vachiungana kuti vachakwanisa kuzouya azviti vachauya mangwana. Saka mangwana moziva kuti same time vanouya. Mangwana same time vanenge varipo. Umeona mangwana same time vanenge varipo pano. Anditika right asi zvinei toda kuti timbotitaurei guys. Ndoda kuti ndimbotaura hangu. Anditika this is just a random life. Anditi iye zvinoitika mumuri. Anditika mumuri matinoberekwa guys munoitika zvinhu zvakasiyana. Tinogona zvogwa namai 1 tiri 5 nababa 1 asi takatosiyana mapersonalities. Andi munozviziva. There's Tanaka Chiremba, thank you very much. Andi munozviziva. Blood kunonzi family. Anditika blood kachinji kachona you can choose friends guys. We can choose friends, we can choose cousins, we can choose, but we cannot choose a family. Andi munozviziva. We cannot choose family. Muma family mchona takamira takadai so family medu. Ndakambotaura nezuva ndikati munozvagawana nezvipo zvakasiyana mafamily. Umwe anozvaga akafumbatira chipo chake, umwe anodini. Pakaita kuti mufamily umwe ane chipo chakazvaga akafumbatira, vamwe vanenge vasina, inogona kuita problem. Achauya anesu, achauya. You definitely think kuti vamwe pane zvaakabata kuti pane zvaakadai. Anditi imi mchona takatodai so tese panapa tikada kubvunzana one by one. Tinogona kuwana vashoma vekuti kufamily kwavo vanoti zvinhu zvakamira zvakanaka kufamily kwavo. Hanimaona kuti vanowirirana vanodini. Atitowirirani kumafamilies uku dzinenge dzitori hondo makakatana chaiwo. Hani munoona zvinoitika
pavanhu vakasiyirana zamu mufunge kana kuti vanhu vakayamwa zamu 1 munotokonana munototirana tugodo so zvinotoitika mufunge hakuna imimi ndimi family menyu munotozoavoida ndimi kuti ningita kumuziva maybe chimuziva ndimi tozotati ningita kumuziva ngatingomiginowayi nevamwe mafamilies ese akatakura kurema mafamilies ese tine hondo dzatinadzo mafamily handi mazviona tine hondo dzatinadzo mafamily umu kasi pakurarama zvaigona kana muine mafamilies nehondo dzoidza munenge munadzo handi munoona as much as zvakangonaka even sometimes kuti kana panguva yoyo musati magona kusolva maproblems enyu pache zvenyu handi muona kumbotoiginowana umwe ungotamba yake umwe otamba yake zvezvitori nani umwe otoiginowa akadai umwe moiginowana ndotodza kuti I don't want to talk about this one, I will never talk about this one, then you ignore each other. Chandinoziva vana vakayamwa zamu 1 panozosvika time yekuti even after 10 years kana 5 years munotosuwana chete mugotsvakana ndipo munozoona vachigagana vachichema paya after 10 years 20 years vasangana kudai vanotanga kuchema nekuti pane zamu iro riya ratomba 1 iro riya hamene zvaringori so hamene kabhondi karinongobatanidza vanhu so munozosvika pakuti munosuwana kana muchagana mochagana kana muchifikisa zvinhu mofikisa zvinhu handichika vedu yemafamilies ngatisiyirei pamangwana pakanzi pafiwa nhasi munoti no matter what munotosangana chete ende masangana chete pane pachada kudhiskaswa kunzi toita sei semhuri muchitotauridzana muchitopindurana. You can never avoid each other for life. Chamungatoita mufamily kutodzidza kuti uyu ndo zvaari muchiginowa makadaro muchiinda. Anti muri kunzwa tida kuvhurira life iyi nhasi mumbonzwa kuti mumafamily matinoberekwamo makamira sei. Ini mukatondibvunza kufamily kwedu atinamboberekwa takawanda, but tine munhu wana totoziva kuti ushu ane problem yechakati, ane weakness yakati, totoudzana kuti ine vamwe kuti amuzati chi watanga atingoiginowai, ngatimbomiginowai, totomiginowa tese kuti uyo watanga totomuziva. We live like strangers. I don't miss you, or you are right. I have a sister. We live like strangers. I don't miss you. Lulu, the time will come. Kuti uchamumisa. For now, you don't. Akazizho aita accident, Lulu, you'll be the first person to go there. Iwo kanzo aita accident, she'll be the first person to come. Kwene zokuda kuone gana tudisho zokuto gazwa moyo, but muri tu munodana but amugonugatsana. Nechidana na mumoyo, but you can't stay together. Munenge mchungomarana. Muchungotana makuwa achungu kreta nyaya zviri kwese zviyalulu, it's everywhere. Zviri kwese totomuziva isi kwedu kuti uyu akada kugwisanisa kainda uko kanotora zvakadai, akada kuenda kuno uyu unogwisanisa kutora, totomuziva saka what we do most of the times we try and avoid. Tikaona atanga totodzana kuti zvatanga. Mafamily atinoberekwa tine zvakawanda zvirimo mufunge. Zvimwe zvinoitika kati mafamilies eduka kwakanzi nebhaibheri ndicharova vana nezvemadzibaba avo. Zvimwe zvinoitika mafamilies edu nhasi zvinhu zvatakaitika kudhara, zvatakaparigwa nevakatofa kudhara vatisingazivi. Vana sekuru vedu vakasiya vachiparira, vakafa vakaenda. So zvinotevera bloodline. Mungona nhasi mufamily mune bopotana, mufamily mune nyonga, mune chiyazviti, muita kunge aistomboridzi nguva yatina chatotoziva titori vana. Vabereki mhosva dzakaitwa navabereki vedu kare kunzozana dzakurohwa neisusu vana, dzakurohwa isusu pavana nhasi. Mafamily aya ndosaka muchinzwa kuchinzi varungu vanoti kune inonzi black sheep of the family. Topic. Ndizvozvo handimaona. So it's good to avoid sometimes. Handiona because the blood harigezwe chokwadi chakanaka. As much as tinavo vari toxic sei mumafamily umu, but avagezwe. Ndikudzei tinogona kungova avoida in peace. We just avoid and you do your thing. Waka avoida hanzi mapinda mukajeni medu kwedu zviri kwakawanda rudo.
zviri kwakati tikada kutovhura malaini izvozvi tinogona kuwana pavanhu 380 vari apa tinowana 10 vanoti aiwa isi kwedu kuri right. But munoziva chinhu chakambotaurwa chichi kunzi godo, chinonzi godo chiya chinhu chiri natural. Handi munoziva chinhu chinonzi godo, chinhu chiri natural chinongoactivatwa so munhu wese anacho chinhu ichocho. Mwana wamai wako cheche ukauya nhasi wakatenga kana kuti wakatenga stand wakavaka imba handiwana iye asina kagodo ikako kantoactivatwa so kantoactivatwa. Umanozongo kuti aiwa ndazviita hedu mafara tafara mazodai but mukati zvausingaoniwe achitorwadziwa. Ndosaka mutona vanoparidza chiti a family that prays together sticks together. Sometimes zvimwe zvacho munodzogwa neshoko. Shoko raMwari chaichero rinodzora zvinhu zvakawanda pavanhu. Handi muri kuzvinzwisisa. Saka da kubvunzwawo mafamilies enyu handika, how do we deal with the toxic family members? Toita sei tinavo vana bhudhi vedu, vana sisi vedu, vaningina vedu, handitika vekuti pese patinonge tichitodai so handitika zvimwe zvinotaurwa nevanhu zvinotaurwa nevaningina vedu, zvinotaurwa neranzva dzedu, ndo vanofamba nazvo kutotora chekutonotaura kunze uko zvoti unenge usingatozivi kuti ukatozonzwa notaura kuti atakaza utozoperegwa nekuvhunduka. Chii chinoitika and how do we deal nevanhu vari toxic vakadai vatina mufamily? Nokuti mukada kuti murwe everyday munopesera futi makuita kunge mapenzi, kunge vanhu vasina kukwana. Ati muri kunzwa kunge vanhu vasina kutokwana. Saka how do you deal nemafamily? Sometimes as much as zvichinetsa kana kurema kunyarara kune vanhu vangori toxic asikana mafamily medu. Imagine kuti mumwe munhu unzwe shamwari nokuitira toxic, umwe wamai vako chai antazare kuzokuitira toxic, antazare kuzovaitira toxic. Hanzi ini I blocked, I tried zvikaramba, now I'm at peace. Yes, you can block and move on. Pane gore rekuti chazosvika pakuti unozomudemba mozosuwana mozosangana moagana kana atanga obloka futi. Andowana sometimes kutobloka and kumova to live a peaceful life kutori nani. Kubloka woli worarama zvako a peaceful life, because as long as muchingoonana muchingostokana muchingoonana hazviperi. Ndopa panotaura kuti mufamily kana chiti kune vanhu vatoxika zvinogona kutangira nekuna mai. Mai can be toxic, baba can be toxic, vana sekuru chaivo can be toxic, munhu wese can be toxic mufamily. Zvokuti unoshaya kuti saka toenda kunani, nokuti muri nenge chingori mix masala makanyaniswa chaiko. Saka muri kududza kuti imi paupenyu hwedu pokurarama vatinoti ukama hwedu vanhu vangori very close kwatiri here. Nanzi buy Otriven nasal spray tichatenga Grace ndi watonitengerwa nitumira. Anmona. So how do we deal nevanhu vatinoziva mafamily medu umu kuti vari toxic? How do we deal? I'm opening lines, guys. If you want to call in, let's hear your contribution. How do you deal with a toxic family member? Be it Mai, be it Angadzi, be it Sisi, be it Muningina. Kana wakambosangana nesituation yakadaro handitika, how did you deal with it? Wakadila nayo say so that wamwe wakanisa kudzidzawo. Handiti, this is a very educational life, because my family medu zviri kutoitika zvirimo. Zvirimo mafamily medu zviri kutoitika zvirimo. And vamwe vacho vanotoshaya kuti waita sei, kuti ndozviita sei, wakadhila sei wewe nesituation yanga iri toxic yaibuda nemunhu wekuti munhu ari padhuze newe. Nokuti munhu asiri padhuze newe ndongoti mhene ndokubloka ndotorova pasine life yangu. Hands true even isu. Yes, chipo kanjiti family members. I mean kuti iwo kana vari family members, you can be toxic as well. You can be toxic. You can, but family member, we are all family members. I can be toxic as well to my family members. They can be toxic to us. The guy is going to phone now. Oh, sorry. Because she don't need it.
Hello, toxic members. Musha kuri say. Hello. Musha kuri say. Musha. My toxic family member yakatoma. You find that sometimes pani mama problems anogona kuitika within siblings. Asingagadziriki. Ma situations kuti are beyond repair. They can't, no matter how much you try. Pane zvimwe zvinhu zvekuti you can't. Nema situations ekuti sometimes munogona kuzogara pasi later in life, even after how many years and settle issues. Nezvimwe zvinhu zvekuti maybe zvinenge zvakutoda Mwari. But in what I can say, kana uri toxic, une toxic sibling, kana kuti usingakwanisi kuwirirana namai vako kana nomwe munhu, it's fine. It's part of life. A lot of things are happening in my families. And pane zvimwe zvinhu zvekuti we judge when we see people vasingawirirani. Tichiti why vasingawirirani. Maybe vana vanofana kugadzirisana, vanofana kuita sei. Kana uri situation yekuti awirirana namai vako, especially I want to start namai. Kuna mwana mai SIS MELLY vekutika unoona kuti dzimwe nguva dai ndanga ndisina, because kuna vamwe ana mai zveshuwa vekuti vanokandisa mapfumo pasi kuti unogona kuvada samai vako, asi vane umwe unhu wekuti iwewe unotokudzorera mumashure. Inini I used to have a friend wandaijaja kuti why usingawirirana namai vako, but when I got to know the deep truth that was hidden between amai nemwana, ndakanotisa kuti no, ndakajaja bhururu wangu wrong, of which maya ava sometimes it's good kutongokanganwa utongoti ndiri mbereki. I think Mwari pachake iye semunhu ane simba rekutonga vanhu anozotonga achiona ega kuti izvi zvisina isusu mukati. Then kune masituations ekuti mubereki anogona kuda umwe mwana ovenga umwe mwana zvekutoti mwana uyo yakavengwa panotoita beef pekutoti mutoona kuti mwana uyo haadiwe. In cases like that, unogona kuda mbereki wako because haakudi naturally, haatokudi, but iwewe ndamai vako, there's nothing, you can't run away from your mom. She's your mom. Yes. And but you know the problem. Kuti problem mai vangu havandidi because of this and this. But pane zvimwe zvinhu zvekuti mubereki ka neimwe situation yekuti mubereki anogona kurara nemutsvashi SIS MELLY. And then you get to know. Yeah, iyo yakaoma iyo yakaoma. Nditori nenyaya ya WhatsApp kwangu nhasi yava mweni vari kunza kwavata nemwana wavo muroro akauya, itori confusing nyaya iyoyo. Enderera kumberi. So masituations akadaro unogona kurarama hako kusvikira mukufa, but the fact yekuti unoyatsozoti mai vangu vakakurwa kana baba iyoyo ndeyekuti ndosaka mutoni wamwe vanhu they can go far away and vachitorarama vachitoti mubereki asingatombomucheuke bhozi. Pane zvinhu zvokuti hazvibudi mumunhu SIS MELLY. It's like every time paanoona mai vake anoona vari naked vaine munhu anorara naye makumbezi. And then kune masituations ekuti pamwe makakanganisirana, pamwe pane zvakaitika kana kuti wakanzwa guwa, pamwe munin'i wako akakutaurira something zvakakubata, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika zvokuti it can be settled. It's only kuti sometimes vanhu vane ma-emotions and vanodhila ma-situations zvakasiyana. But pane pamwe pekuti kana ari munin'ina wako, for example, ouya kumba kwako upotsa kudestroy relationship yako nemurume, kana kuti oba zvinhu mumba mako zvinokonzera kuti marriage yako isagadzikane, but later on in life unogona kana achinja, because you can only forgive people if they show you signs of remorse and they show you signs of change in them and attitude and character. Zvakaoma kuregerera munhu kuti ingori mbavha, kana kuti zvakaoma kuregerera munhu kuti achiri kungofamba achingokutaura kuti sisi vangu vakandita so, sisi vangu vakandita so, kana kuti hanzi vakandita so. Andinoona saka kuregerera zvinodependa nekuti munhu wachona ari involved ane chaari kuratidza here also to work towards that relationship in building that relationship, because unotadzirana nemunhu nhasi
mangwana tinogona kuzoonana kana pamariro, then kana pane imwe situation yekuti masanganiswa pahospital bed yemunhu imimi common person wamunoda muri two, and you don't have anywhere to run, you can settle issues if it is possible. Masangana watoona kuti abati munhu pane pamwe sesimeli pekuti munhu wausiri kuwirirana naye unozomona ite situation inotokunzwisa tsitsi yekuti you can't let that person just go. Unogona kutozomunzwira tsitsi wauna out of pity kuti it's fine wakanditadzira, but I don't also like and enjoy life yauri kurarama. It's fine, let's bury the past, let's start now. It's part of life. As let's not judge people vanema toxic relationships nema siblings nevabereki, because pane vamwe vana mai vane hunhu hwekuti kana newe shuwa ukaudzwa nyaya yacho kunzi ndiyo iri pano, kana dai uriwo unoti zvakaoma. Nevamwe vana mai vanoroya even vana vavo vasikana vatori jealousy kuti mwana wangu inini akaroorwa nemurume ane mari, kana kuti mwana wangu agere. There are parents like that, Sister Melly, vekuti they hate mwana wake kumuona akagara zvakanaka. Maybe it's a spirit or what, we don't know, but there are parents like that zvekuti vanotofrustrate marriage yo kusvika wabuda wadzokera kumba kwavari, then you can click. But as long as you're out there making it in the world, you'll never click. So pane pamwe pekuti unoona kuti munhu anogona kuuya kana kuuk ikoko kana kuenda New Zealand onoita 16 years, vanhu vachimuti haana basa namai vake takavaona isu patikaenda kumusha vari kusafa. But the truth is known by the person ari mutsoka idzodzo kuti nini mai vangu chaivo chaivo vanhu havavazivi. Zvakafanana nemunhu anoti mai vake vanoroya. Isusu tinoti mude muroyi, but anogomuda seiko nekuti paanoendesa chikafu paya anonokorwa zvetsoka, paanoendesa chikafu paya anotonzi saka zviri kukufambira unofanira kunge usiri ipapo. So kune masituations ekuti let's not judge. In what I want to say, let's not judge even vari mukufamba mutsoka idzodzo. Guys, you know yourself. If people say something kuti usabvume futi kupuwa pressure nevanhu especially from church who force you kuti regerera. Forgiveness is not by force. Oh, yes. Kune vanhu vakawanda vakanzi muregerere, but mwoyo wako usiri ready for that. So take your time. Don't worry kuti ndikafa mangwana ndisina kumuregerera. God knows you. It's better to stand by your truth yekuti wakatadza kumuregerera than to portray an image to the public yekuti wakamuregerera. But usina mumwoyo mako nyatsozoti I did it for my aunt or my mom or my uncle, I intervene munyaya kuti pangoinzi pasina bopoto. So as long as in your heart you are not free, if anebondo rako, God will see you there. We don't know what is happening on the other side. Because ukaita by force chitori chivi, because you still you are not free. So live your life until you reach a day where you tell yourself, I want to set these people free, I want to forgive them, and I want to have a new start with those people. Thank you, Sister Melly. Thank you very much, Kola. Thank you. Right. Kola ari kuti ataura kubata kubva kuna mai kuti kubva kuna namai chaiko mai can be toxic, and but ipapo pakuve toxic kuti vamwe tikuti toxic tisakangana kuti so we can also be the ones toxic. We can also be the ones toxic ipapo. Hanzi na Kola unogona ngoita yaunoita kusvikira mazosanganawo pamunosangana ipapo. Then if it ikarawawo based on a reaction yamunoita kana masangana pa after makore wayo, then motangira ipapo. Kana usina hauna ndizvozvo, because forgiveness comes from the heart. Forgiveness does not come from kuudzwa kunziregerera antika it should not depend. And I believe it depends nokuti gravity yenyaya yacho yakamira sei. Anomaona gravity yenyaya yacho yakamira sei. Kune dzimwe nyaya dzokuti dzikadzitaura apa kuti vanhu mukuregerera hapana nyaya iripo. Pamwe makuhwa chaiwo akuti vanhu vasaona ani vasataudzani hati masvona makuhwa chaiwo zvokuti munogona kungoregerana mukati move on. Kozoitawo zvimwe zvokuti mufamily mwana uvengesa vamwe vana vese ari yewani. Koita isusu vana mai kazhinji kacho ndisi dambudziko hombe, because tikagona gara chete tango entertainer handimoona vana kuti umwe auya neguwa ushu mangwana uya auya neguwa mangwana uya auya neguwa, imba yacho family yacho ve disaster. Ndatopwanya vana ndirini
Then there's a case yekuti yes you can forgive vanhu ava antika but wovada from afar you forgive them for your own peace and you love them from afar padhuze newe no mumwe mako ndinozvati aiwa inini ava ndakato asi padhuze neni hazvichaiti saka zviri pakasiyana siyana regai timbonzwa vamwe. Hello kola pamafamilies. Hello kola. Yes, muri sei? Muri right. Amush. Inini ndauyooneka nyaya kangu kandiri kuda kuedzawo kubatsirwa. Inini ndine mukoma wangu. Mukoma wangu uyu mwana wababa vangu. Saka zvakaitika handizivi kuti ini ndida kunzwawo kuti imimo munoti chii pamwe ndindakakanganisa but handifungo ndakakanganisa. Saka zvakaitika mukoma wangu uyu pari zvino ezvinezvi ari muhospital. Saka muhospital maari umu anyway tiri muengland. Saka muhospital maari umu anga ari munhu anga ane mari yakawanda. Saka because ari muhospital anga asingade it's like a plan yatanga takaita isusu kuti une mari dzakawanda dzaunadzo tikatowirirana tikati mari yakawanda kuti vasazive kuti une mari yakawanda because anenge achida kubatsirwa like aida kubatsirwa neaccommodation nechi mbatawirirana mbati sudurudza imwe mari yangu uise maakaunti mako bandaisa mari yamaakaunti mangu kana kuti handizoti chii chakaitika kuhospital iko kana kuti brain dzake dzanga dzakuita sei handizive. Saka akazoti aenda kubhengi hanzi mvaona kuti imwe mari yake yakanga yabuda maakaunti. Zviri zvinhu zvatanga takawirirana ini naye kuti mari yako iyi ndichaichengeta kana vapedza kukupa accommodation nene wozotora mari yako kana vakasakubvunza kuti une mari yakawanda. Saka iye akazodza vanhu vacho vekuhospital kwaari kugara ikoko kuti munin'ina wangu akandibira mari yangu. Saka vakabva vachi saka tida kuinvestigata nyaya. Saka pari zvino inini handisi kutotaura naye because iye akazofamba kutaura munhu kuti akandibira mari even though mari yake yese yandakange ndabvisa takataurana ndakamudzosera mari yake mazuva akanga ataura kuti akuda mari yake. Saka handizive kuti handisoti kana mai asonzwisisa nyaya yandataura. Ndanzwisisa chaiko right. Mubvunzo wangu wokutanga noti hanzvadzi yenyu iyi munin'ina wenyu kuti hanzvadzi yenyu ari kurwara nei? Mukoma wangu akaita chirwere chacho handisi kwanisa kuchitaura because pamwe vanhu panozoita vanhu vaziva nyaya vaziva. But achisanganisiri ati alright it's okay hatisi kusanganisira kurwara pfungwa iyi. Aiwa chikusanganisa I think kunge akuita kadementia here because achikure atori maybe akutosvika kuma-70. Nai munin'ina wangu nai vakomo kana kuti munin'ina ko zvamune answer one mataura moga kuti anoita dementia. Chii chinonzi dementia? Aiwa but kachinonetsa ndechekuti varungu vari muno vari kuti iye ane capacity zvichireva kuti but imimi mirai imimi munozviziva mirai nda kubatsirai varungu vemuno vanoti munhu ane capacity andika asi imimi kana muri manesi muripo mucomment section umu manesi muri mucomment section umu munochengeta varwere vamwe vanonyogwa nadhokta kunzi munhu ane capacity asi muchitotaura navo munotoona kuti dzakatorusa ndinonyeba here. Munoziva kuti chisisi meri isusu semhuri tiri kuziva kuti munhu dzinenge because zvaanga kutaura zvacho munhu kana hama yako kana uchiziva unoiziva whatever zvaitaura zvai zvasinganzwisike. Saka kugwara kola akatotaura izvozvo zvokuti akatora mari yangu kugwara ari kugwara munhu. Sisi meri munhu ari kurwara but dambudziko riripo nderekuti uyu munhu akaudza dzimwe hama kuti indakambira mari yake. Ndokugwara kwacho kola mainini ndokugwara kwacho ikoko ndokutogwara kwacho ikoko. Kuti
ezvinezvika munozati problem iripo ndeyekuti ezvinezvi ari muhospital ari ega handiti haana munhu ari kukwanisa kunomuona ini ndindanditori padhuze outi ndaigona ndaikwanisa kuramba ndichinomuona zvekuti ndirambe ndichinomuona handisi kwanisa because problem yandiyo ndeyekuti handizive kuti zvimwe zvaachataurira varunga ndezvekuti pamwe auya kuzondibira futi pamwe adai because patone almost I think maybe 6 months not 6 months problem yakaitika ndeyekudai problem yakaitika ndeyekudai soo problem yakaitika ndeyekuti yavepo ndekuti pane report chete yakadi yakaiswa hani muri kuona but otherwise imini pachezvenyu guys takataura chokwadi cheko chaiko ndokurwara kwachona ndokurwara kwacho ikoko ndakazvitaura ndikati kusora zuro ndakatozvitaura panapa ndikati ini mukaona vanhu vanenge vachinzi vamuri kuti anzi varwere ndosaka vanhu vakawanda vachinyengwa nevanhu ava kumadating site antika nevanhu vanenge vachirwara pfungwa avo because kana usina kutoudzwa munogara pasi kudai mukapedza nyaya muri kunzwa mainini mukatamba chesi yausingagoni watisingagoni kutamba isisuka achikurova white wash anomaona muchitaura sense achikuudza hauzvioni unotozobvunza kuti naini vanhu ava muri kuti problem wozoti waverenga history yake wozonoti panonzi pane history yakati but hazviitiki every day kana kuti every time kana pakaita chinotriga munhu paya andimazviona ndio panoita kuti vaitizokuti anotarisa kukangama zvinhu zvamaita kana kuti zvamamawirirana anogona kukangama kuti hatinambowirirana kana mbodini but ndokurwara kwacho kona ndokurwara kwacho ini ndikuzanga kuti munhu ndokurwara kwacho but zvandiri parambudziko riripo ndeyekuti inini onda kutongonzwawo tsitsi yekuti munhu ari ega haana munhu waanaye ezvinezvi ari ega munzvimbo yaari yekutoti ndingadai ndatoenda ndichinomuona chinomubatsira but mubrain dzake ndikushaya kuti anozopedzisira audza varunga kuti auya kutuzondibira auya kuzondidai aso hauchanzwise maybe ndombosi because last time ndakambofona ndikataura namanager wacho ndikati mapedza iri mainvestigations zvikanzi aiwa the police are dealing with it saka ini ndakangomirira almost 4 months handizoti vanotora how long kuti vadhile vaone kuti mari yake yakanga yaari kuti yakabirwa iri mumaakaunti make handizive hanti mati mimi mari makanga mambobvisawo zvoshuwa no chakaiti takange taplana naiye ndikatomutaurira kuti une mari yakawandisa saka zvanga zviri plani yedu yatanga takaita iye ane brain dzake dzichifunctiona tikati mari ngatibuditse maakaunti paakatanga kuti pandakazonzwa akuudza dzimwe hama achiti ningandibira mari yangu ndakabva ndadzosera mari yake yese ndikanomupa makadzi ake yese ikoko saka zvichireva kuti mari yake ndakange ndabuditsa mari yake yatanga takawirirana ndikamudzosera mari dzake zvikuru kuti ina handina sendi rake saka handizoti vanotora how long kuti vainvestigate no but at least you did well by putting that money back because you are protecting yourself hanimaona because kana pakuitwa mainvestigations pamahani but ndakatarisa hangu zvakaitwa nemwana wamai venyu 70 years 70 guys and 70 makore avataura apa dimensia yavepowo matoitaura omega ina hangu ndiri kungota muchingoti kurwara hazvishamisi mangwana achachi kuti vamwe bhudhi vake venyimi vakaba futi mari yangu hazvishamisi mose mugonzi makaba zvemari iyoyo mumba tukutarana ne70 years guys 70 no I think paari iye munhu agara anongoti munhu aenda padhuze naye wese amubira anototi amubira mari handi mazviwa kagaraisi ani mukuzviwa ndakatonyasobvunza ndikati wakangano here kuti takatotaura kuti mari iyi kuzomubatsira like vemutv like masocial worker aifana no mirai ikola no ro hatina kuti age unofonda dimensia vamenshena vega kuti ane 70 years plus ane dimensia hatisiri sataura zvedementia kola ndo vataura kuti ane 70 saka kazhinji kacho 90% yevanhu vanenge vasvika kumakore iwayo kadimentia kanotoveko tisanyepirane guys vashoma vanenge vasina but majority vanenge vatovenako kadimentia ungati iwewe nezera rako iko zvinezvi unogona kupota wakutopota uchikangama kuma40s unogona kutopota uchitokanganwa chiimagine 70 aiwa kuva
make confusion musora anga aneka confusion akazenge akutiudza ane dzimwe nyaya dzanga akutiudza achitaura dzanga dzisinga make sense because at 70 munhu anga achitochema kuti ndida kuenda kwakanda unororwa at 70 saka kurogwa hati mati doctor akati vane capacity doctor akati vane saka vane capacity vanoda kurogwa aiwa zvisina kunzwisisike but kuvarungu because varungu vacho vanga vasingamuzive munhu wekuti usingamuzive iwewe ukatotaura newe ndogona kunga kuti ari right ndizvandiri kutaura akatoshamsikaotida kuke ndichisvika achinzwai vanhu ndikati vanhu madhudhu iwaya ndakatoda ndikati ivo madhudhu iwaya nhasi madhairis akaona nhasi vanogwara chisvika vangu ndikati tibvirei zvedu vanhu kwavo vasvinu madhudhu chaivo vanonyenga vanhu kuintaneti madhudhu but ikola chiripo iko zvinoka handioni kuti mune mhosva nokuti kana mari yanga iri mubhengi handichika bhengi chairo chairo rinotogona kubatsirai kuti no muakaunti manga mune mari yakati musi wakati ikazenge yawithdrawa ikadzosegwa mari yakati yakakwana mari hapana mari yakatogwa so the bank can clear you regai vaite investigation dzavo asi chiripo ndechekuti sivenyu wakugwara nenyaya yekuti manje vari mumaoko emadhokuta manje handizozivi kuti sezvo mambopiwa ripoti kudai handiwozivi yangu zvinofamba sei kuti muchiri safe here kuti munora muchiona mwana wamai venyu asi zokuti muvatsamwira haiwa kona 70 haiwa kana ndisisi venyu munoziva kuti problem inetsa ndeyekuti munhu wacho ka musoro I think maybe because kubva kure mwana wababa vangu hasi hatina mai vamwe chete but musoro make even kubva kudhara tichinzwa nyaya dzacho munhu ane mentality yefunga kuti anoroyiwa kana yekuti mai venyu vanoroya vanondiroya vakandivenga vane utsinye because handisi mwana wamai vavo but I think anopicture zvinhu zvirizvo because hausiro mwoyo watinawo asi imi kola munogara muengland imi munogara muengland kola ndimbokubvunzai munogara muno munyika kola imi munhu ane 70 ari kugwara ari muchipatara moenda monoi ngatitotora mari yangu uchengete imi motono withdrawawo shuwa aiwa munoziva kuti chi iyi yanga iri plan munhu atone brain dzichitofunctiona aiwa pekutanga achipinda muchipatara anga asimbori muhospital achipinda that was the plan brain dzainge dzanzisiri right ino ndandisandaziva kuti munhu haanenge asisiri right takazoziva papa yekuti brain dzacho paakazotanga ipapo kuti problem yaitika ndeyekuti munhu aiudza vamwe vanhu vese kuti chipo andibira mari yangu akandibira mari yangu iwe ukamufonera umubvunza kuti imi ko ndiri kuudzwa kunzi hanzi muri kuti ndakakubirai mari yei ndakakubirai mari iko aibva andiudza kuti ndianadari kunyepa otonoti dzimwe dzacho amen munoziva kuti chikola musisi venyu havane vana vari muno vane vana sisi vangu havane vana vari muno but vana vari muno vacho vanogara kure navo although vachiuya havo kuzovaona but inini nditori mudhuze chaimo chaimo mavo mudhuze saka izvezvi hatisingoti vane munhu ari kumbonovaona saka vanenge vakasurukirwa vakagara muhospital you can imagine munhu akagara munzvimbo inenge nursing home uchingomirira zuva kuti kana kwazodoka kana kwazodai ndozomutswa ndozodai aiwa I think nokuti kune mitemo yekuti kana musiri kuhealth kune mitemo yeko yavanoisira ndofunga varwere vavava kana zvakadaro ari kuchipatara ari under safeguarding chiregai agare ikukoka kana zvazobviswa mozoinda zvesafeguarding nokuti mukaenda iko zvino futi inogona kuti left problem handi munoti vana vavo chaivo chaivo vanouya havo apo neapo asi vanogara kure nokuti vanenge votarisa vana vacho even vana vavo chaivo vanogona kutozvitora chimaeredzana chokwadi honai makatora mari nhasi ide kuchinzi makwana vakafuma vakafa maizoudza here vana kuti ndakawithdrawa keshi aiwa vana vacho munhu wese anotoziva nyaya yacho iyoyo kuti ivo chete ndo vari kuti vange vaconfused vasingazive nyaya yacho alright kasi mari yacho nemari yemuwando chaivo even vana vacho
even vana vacho ndakatovaratidza mawithdraw acho andakaita kuti mari takabuditsa mari ndikadzosera ndikatovaratidza kuti mari yamai wavo yakadzokera maakaunti saka handizive kuti vanotora how long kuita mainvestigation handizive. Saka mari yacho yakawanda iri mari yemuwando chaiyo mari yanga yakawandisa mari yacho yandakatora inini yavanayo sisi venyuyo vane mari inosvika kana ma20,000 chaiko. Alright. Saka handina kutora government inovatorera mari yavo iyi pamwe chatovatorera because vakazoripota akaundabirwa mari saka kehome manager akabva atora mabank accounts avo isusu tasina kutaura kuti vane mabank account akawanda meaning kuti kana vakainvestigata zvikuru kuti vakatovhura mabank ese vachiti halifax vachicheka Barclays vachicheka zvikuru kuti vakutoziva kuti munhu yaane mazimari saka apa zvikuru kuti in a way vakatozvikanganisira futi zvavakaita. Saka ina handizozivi hangu apa saka vane mari yakadaro imari yavo kaiya vakashanda vachiri right saka munhu inovatorera government pamutemo muno vanga vaida kuti vanofanira kutaura mari dzese dzavanadzo nezvese zvavanazvo kuti zvidii saka ivo because kavanofanira kubhadhara taxi vanofanira kubhadhara accommodation vanofanira kubuditsawo mari yavo because vane mari 70 years inobhadhara muno vaitonzi vanofanira kucontributa but because pekutanga takafira zvinhu takataura zvisirizvo tichitaura zvokunyepa izvizvi ivo vozonotaura kuti vabirwa maruko men okay saka nzi inotorwa the stock benefits okay aiwa mabenefits vanopuwa zvavo but mutemo muno ivo handizive nemakore avo yawo panzvimbo yacho yavari vari kufanira kucontributa towards accommodation ndo zvavaida handiti vakati vaida kuba machirega yavacontribute mari vanayo ndo problem yacho ikayo vanga kufamba vachitaura vachizondabirwa ndine mari dzangu dzimwe dzemabenefits handichadzida ndine dzimba dzangu imba yangu iri zvimwe zvacho vanga kutaura zvavasingafaniri kutaura saka regai vabhadhari vane mari yavo ndo pensheni yavo iyo inonzi retirement plan kuti kana vakura mari yavo inovachengeta mari yavo yafa kuchibhadhara chipatara cho chivachengeta manya kuti vave ne70 ivo dei vanga vachazobuda munhu vanga vachaenda kupi mati dei vanga vazobuda muchipatara vanga vachaenda kupi no vane imba vane kwavanga vachienda kudhara kumba kunogara kumba kwavo vanga vanayo yavo kunani kumba kacho kunogara mwana wavo wachogara nemwana wavo regai muone kuti zvinopera sei but as long as mutina kutora ino kana senti regai vangoti titaure vanokukliya regai vabhadhara mari yavo yese vanayo mari yavo yese yandakange ndatora yatikange tawirirana takadzosera handina sendi rake randinaro regai vakliye chikwereti vabhadhara avo ndo zvavanoda but sisi venyu hai wakunda una sokuti kugwara ina meni okay alright maina hai wakugwara thank you Sisi Melly alright sharp right saka tadzokera back kunyaya yemafamilies zvakare handitika families kwenyu how did you deal netoxicness yemufamily makadzila sei nayo kwenyuwo tibatsirane because sometimes unosvika do you ask yourself kuti am I doing the right thing kana kuti ndikuita the wrong thing kana uri munhu kuti unombofila futi guilt unoita guilty conscious yekuti ndabloka handichika pamwe ndibhuta wanga ndati am I doing the right thing how did you deal with your toxicness in your family handichika be it a sister be it a brother be it amai mufamily vari toxic wakaita sei how did you deal with that kana kuti right now vari masituations ekuti mufamily muri toxic una sister iri toxic une brother iri toxic una mai vari uri toxic you don't know how to handle the situation you can call in now andika and let us know the story andika umwane kubatsirikanawo andika fona utaurewo pane vamwe uwanewo kubatsirikana tinzwe kuti nyaya dzacho dzakamira sei because I've seen a lot of you in comment section please read okay ndandatokanga mwapana isa chiti read your WhatsApp rega itione kuti WhatsApp I say
ati she can't call but akanda ku WhatsApp. Let's read kuti ku WhatsApp anyora kuti chii. Right. Right. Okay. Anyways, unoitawo sei na tete sister ya Habi yakakuvenga zvaunonyatsotoziva kuti ndakatombobata voice notes vachindinyeya calling me names dzandaitombodzwa vachiita madimikira ndiripo not knowing kuti ndindainyeyiwa. Takagara hedu tese. Now this tete called Habi and said she wants to fix things. Hey, hanzvadzi zvinoita here mukadzi wako akutosagora asingatauri neni. Hey, we are family. Hey, vanhu vanotadzirana. Ina hanzi dzeshe ndakambotadzira Simeli. In fact, ndakatopinda mumusha mavo thinking kuti I am part of the family. Asiyo, this tete vatadza kundigamuchira. And she has hotspotted even MIL ndochi to dislike me. Due to not my conversation with MIL, kwangove kudonza dovi nestraw. Ini ndiri kuda kuenda kunosangana navo ndinyatsovaudza nyaya dzavo ndinenge ndatadza here. Right, this is a case of vatete nemuroora. Vana vatete nemuroora igaroziva. Avo handina ndo vandisina kana pressure navo vatete. Oh, mother-in-law, okay. Mother-in-law, right. So, vana vatete, especially my soldiers, akadzoka. Vana vatete iproblemu, chaiyo. Vana vatete, dambudziko. Zvakudhipenda nokuti iwe wachona murume wako anoteerera kuvati mwasacho kusvika papi. But tete inini I'll just stay away zvacho. Zvokutodaro kutoita stay away kutofuratira. Handiti mwana wamai vake murume wangu ndiye mwana wamai vake. Kongavataurika kondavarambidza kutaura. Ngavataura nemwana wamai vake. But inini hangu kana uri vatete wakatondivenga hesi swema wakatondivenga wakutorikuta namai vako kuti vandivenge, I've got nothing to do newe. Ndichangoiginowa gore rinotosvika pakutopera. Kana vakauya inini hangu funga wangukola. If she comes, handika tell her the truth but usingapopote. Tell her the truth vazive chokwadi chenyaya dzavo kuti vanozodini and make sure you are doing it murume wako aripo kuitira ramangwana. Because ukazvita vari tu mangwana usandodzikwa nyaya muri tu usandodzikwa nyaya. Vana tete ava vatete ndo vasina kana nebasa rese ndo vekuti you can block kana shungu because vagara iproblem vana vatete kana uri muroora idambudziko. Vamwene ava ndo vatingagona kuti tibloka vamwene because ugere nemwana wavo pakaitika anything mangwana you need it. So paukama hwavo rega vapedzerane hesi chanasi indakurova. Paukama hwavo rega vapedzerane nebhunabhudhi vake rega vaona nevataura nyaya dzavo vakunyeye chaizvo. Iwo uri muroora handika iwo ignore and continue kuzviitira yawanga uchiita. Hello kola. Wow. Muri kuona here comment guys, imboisai malove nemalikes pacomment iyo. Iyo my bitch here and SIS MELLY I want to take you out for shopping. Muri kupi? My here my bitch here uyakuseri ndiri kupita bra uyakuseri. Hello kola uyakuseri. Allo SIS MELLY maswera sei? Ndaswera wangu aswera sei? Mushe ndaswera bo makaita basa makandi unblock. Kwakanga wabhulokwa sei? Unotaurisa vi. Unoumana. Adimini nakubloka. Kungondibloka aunowe. Eno ini SIS MELLY ndinenge kutaura. Ndaimboda kukufonera last year January. This time last year January ndakabva kuZimu. Inini ndiri nherera handina mai handina baba. Mai vangu vakafa 1995 nandine 5 years. Ndakakura ndichengetwa kusaidwa namai. Baba I've never seen him antozivi kuti vakaita sei. Hama dzababa ndakasita reconcile nadzo ndakazosanganawo nadzo ndatokurawo anditi they are not the problem. I just love them from afar, they love me from afar and I don't have a problem with that. Anditi. So kwahama dzamai manje ndokune problems SIS MELLY. Ndakatozoirealize last 2022 December ndakaenda kuZimu anditi ndandine muninda wangu mwana wamainini wangu angati oya akandoda kuuya kuSouth Africa ndakati aufani kuuya South Africa muna December because December ari busy
ndenge ndezvangu zvanenge da kuita kukanganza magroceries angu kudidi ndendiri busy andatime yekuperekedza kuita shopping tsaneda kuya kumusha bva mama wake bva muti ngauye ndakati handingamurambidzi ndobva auyawo ndobva ndazoti ndakuda kuenda kumusha musi wa20 musi wa17 mbva ndati hazvite kuti ndikusiye wega musi wachita musikanzwa handi mbva ndaenda naye kuzimu ndobva ndafonerwa nasisi vangu bamedu tiri 2 ini nasisi vangu we've got same mother but different fathers but tise takakurira kumba kwana mai handiti so vandafunwa nesister yangu ndiye anogara nevana vanditi uri kusvika nguvai ndakati handisi kuziva enda usiri kuya usauya uzonditora because handizvo kuzoti uzotizonetsana uchinditi he wakurumidza basa rako I don't have control over the bus pabhodha pari kunetsa so ndikuenda kumba kwemwana wekazini kwemwana webrother yamhomes vanova mainini ndikuenda kumba kwamaini tsitsi handiti zvakanzi okay no problem so takwira bhazi ndasvika kumba kuya sister yangu achitotauri neni I don't know kuti pakaita communication yakatadza kunzwisisika here between me and my sister I don't know ndikumufonera kuti ndasvika kwandiri shuya zviri zvinhu zvako because zvinhu zvakawanda zvanga zviri zvake ndobva nditi handisi kuya ikoko ndakati ko zvakanzi zvinhu zvangu zviri kuya namhomes vanova mainini vakatirera ndakati mama vari kuya kunoku zvakanzi akati aurai no problem because zviri zvikawandikana ndabva ndaenda kuzimu tinosangana kwamakwekazini kwamainini vangu avadika handiti ava ndakaenzana nava todya ndivanonditora kumabhazi todya toungana tese we had lunch after that munhu yemunodrive oenda kumba kwake handiti so mama ndovakabva vauya vega vati ndakupfurira kuenda kumba kwesister yangu iyi hombe vandati aukena handingambosari ndasvika kumba kwesister yangu titori panze pegedhi mama wangu achitopaka motikari ndakada kumuhaga ndobva aramba kundihaga kumhoresa ndobva aramba kumhoresa ndapinda mumba make very nice house ndiri kuti ndigarewo ndifile at home ndidii ari kungondikrasha ndakagarewo pasofa sofa rangu harigarirwa kakadai chinhu changu hachitwe chakadai chindisiraiwo mvura kunongo zimbabwe unonetsa mvura watoti ndakati inini ndauya kuzozorora handina kuya kuzoita basa because south africa nditoro madhumbi just in a joking way ndakanzi nini ane vana vababa wacho vaakazowanawo zvake akura handiti because they become so close and I'm not jealous of that. I appreciate that and I'm happy for you ndobva nditi vaningina vangu vanobva kuuk vanosvika panapa they do a lot of things iwo bva vaunoonerwa nepasouth africa akataura zvinhu zvakawanda zimere I was trying to be the bigger person ndiri mudiki ende muhombe ndangonyarara mangwana makuseni ndamuka ndakati inoenda angara nevana vangu ndakada kutora vana ndakuenda navo kumba kwamainina handiti kwamama ndabva ikoko da kuzoenda kumusha musi wa21 saka chindipekero pamagroceries ndanaiti ndotama maraundi emagrocery atobvisa 500 pamwedzi tozotora December kumakro ndaka chindipekero zvinhu zvakadai da kuenda nazvo kumusha singanaita hand over groceries ndakanzi zvinhu zvako zvirimomo ndanotsvaga chauri kuda no, that's not the way you talk kune munhu ndabva kuSouth Africa kuya kuzokuona kunoko and then you talk to me like that kubva nezuro chii chandatadza this is ndatodumbirwa kubva nezuro ushungokudzwa marariro magariro sister yangu ane murume but murume wacho naagaripo every time so akachuza kuti inini naye instead of us kuchite catch up iye akauya kumba kwangu kuno she does everything isimele anobika anopinda mufiriji anoita zvese ini ndakanamba kwake handibvunzwe kana kuti anything firiji kuivhura chachekoka anenge akatokupa ziso kuti ndirare naye akayamboya ndaita accident serious akaramba kuti ndani kwanisa kurara kumwe ndotorara naye pambedha pakuba unotorara atoburisa munhu samba mbedha indorara naye but make mumba mubedroom akandimuziye kana kuti vhera rakaita sei kana windo rakaita sei but tiri 2 baba mai vedu ndobva ndandoo this is bullshit handingabve kuSouth Africa ndichicrossa ndichiti ndikuya kuzoona munhu ari kundiita zvakadai zvakanzo kundipindura rafu pamberi pangu mumba mangu vatsva uswe vachida kundirova vandaibata ndobva ndamurova mama bva vatibata vatanga kukanda zvinhu zvevana vangu panze akanda zvinhu zvevana vangu panze ino vandatora zvinhu zvangu ndakati anyway it's fine ini I've got my house ndodi ndoenda kumba kwangu make a plan 1 2 3 ndoita mama zvese zvivari zviona kubva nezuro momuzi vanga varipo ndaenda kumba kwamhomes fast forward taenda kumusha ndadzoka kumusha ndatotsvaga musikana wobasa kumusha kwati ataenda kuChristmas ndatomuwana ndatomuza tozoya musi wa1 because musi wa2 ndikukuraiti ya4 ndikudzokera kubasa saka no problem so musikana akundifonera musi wa31 musikana akundoti ndanzi ndisauye ndakati ko zvakanzi azvo zvina zvekunetsa munga zvinzwisisa ndakashaya kwekusiya vana SIS MELLY
vanafana shamwari yangu ndakati shamaimishi ndozvinhu zvaitika abcd maimisha akati ndiri kunhamo kumba kwaamweni saka ndakutotuma mwana auye uzosara nevana iwako ndikwanisa kuregedza kuenda kubasa chidi chigadzirira musi wa2 unosiya vana kumba kwangu then mwana wangu musikana anenge apo ndosara ndoona kuti vana vaita stay ndakati no problem ndobva ndatodzokera kumba sine ndakaenda kuzimbabwe ndina about 1.5 or 2000 US handiti plus imwe yanga iri kuzimbabwe ndakasvika ise ndakaishandisa handiti ndichida imari yekuno ndaifamba kunovaka stay kustand pandakatadza kunovaka nekuti pakabva paita mutauro ndakatanga kutenga zvinhu zvekuti vana vasare vachishandisa tsvaga musikana matransport musikana zvinotokusira mari yebhazi ndakatenga kubva kumubhedha zvinhu zvekuzango zvinodhura kubva kumubhedha wadrobe yekungoti vana vasare vari comfortable kuzima magasi stove maelectric ndakatenga zvinhu zvakawanda pamari yese ndasarwa nemari shoma ndakati no problem mari ndoshanda imwe ndakaiwana imwe haisi problem as long as vana vangu ndavasiya vari safe ndatosiya ndabhadhara imba $90 ndabhadhara kune deposit vandakudzokera kumba kwakwamama kundokwa kune vana ichege ndotora vana ndoendira nevana kumba ndichivaratidza mumbe ndivaradza kuti ndozvodai ndozoradza musikana achauya namaimishi zvakanzi okay no problem ndasvika kumba ndaona sister yangu aripo vangubva kuti kwausida here kuenda naye ndakati no problem iye ngadi hachitaura tese iye ngaaende zvake totera nemakombi zvakanzi okay mama vangu uya sister yangu abuda moto zvavanga vari tudhode vachitaura vese because on the way home ndakasendera msini ndakati komusikana ati hachauya mukuziva reason here zviva vangu ndi don't know ndakati because reply yavo yakangonita 10 off ndakati okay pandangosiyana nazvo ndaenda kumba tagara namona mama ndobva ndinoda kutaura newe ndakati okay zvakanzi uri wrong ndakati ndiri wrong pakai zvakanzi kumbira sisi vakururegerero ndakati on what grounds kubva musi wandakabva kuSouth Africa haana kunditambira mumba make haana kundita welcome haana kundimhoresa vana vake ndakavatengera hembe haana kuvati taike mama thank you kugara kwakundichidzidzisiro mvura ndoda kuti mvura yekuti ndigeze akaramba ndakabva mumba make ndadya sapa ndadya meal 1 yemanheru makuseni maisa akakusira breakfast ini nakandisiya saka ndomita apology why ende ini ndakanetsana naye handakunetsana nevanhu haana kunetsana nevanhu asi akakanda hembe dzevana vangu pano saka kandomuapologiza ndichiti kuti izvi zvakandidefect yekuti ari kukuchengetesa vana ndakati no ini ndinotumira mari every month without fail handina musi 1 wandakamboregedza kutumira mari ende iye ndinotomuchengeta mafavors akawanda ndomuitira handina munhu anoti ndikuitirwa anondiitira zvinhu mahara zvakanzi inini handisi kuda kunzwa anything but handoda ndichongoti ukumbire uyu ndakati no mama kana madaro muri kutadza because emangabuda kutigadzirisa uyu abva panapa izvi zvadhiraivha abuda ngatidai mamuti ogara apa imimi pakati ini kusaidi uku matigadzirisa mationasa pane kuti uyu handisi kuti mataura naye kuti chi inini moti ndimukumbire regerero iwo uchinzikumbira regerero wainzikumbira regerero kwei kuti ndimuti sori asare nevana vangu ndakada sori yacho iri yei hanzi muti sori yei kuti kati takarovana pamberi pavo ndakamurova iye ndiye akatanga kutora hosipai vachida kundirova indebva ndaretaliata vana mutai wakaibva kudhara mombe kwandiriba kubva kudhara angasangani kuri risimba ndaimurova ndobva ndamurova nehosipai pe saka dainzi ndamukumbira ruregero ndakati aiwa ndakambomukumbira ruregero ina ndakagara pasofa mba pina bedroom ake bhatri usaida kundirova saka ndomirira kuti iye andirova nokuti ndirumba make opucha anga achindiyudisa ndirumba make ipe no I'm not gonna do that vakava vakati no what ema muda kutigadzirisa ka maigara neni pasi neuyu pasi imi pakati motigadzisa zvakanaka pane kuti uyu aenda ndoti mataurirana kuti chii zvakanzi haundiudzire zvekuita ndakati no what mama ini ndakunyakofunga kundida chauchauka kwenyu kushoma because at one point uyu ndakakudzai ndakati uyu ati haana tv yanga time yecovid akati tv yangu yacho ndikuda tv yekuSouth Africa ndakandine mari yandinayo ndakunotora license but right now kuritora license saka ndakuchitengera tv hello taura ndakuchikutengera tv ndakutengera tv wozondipa mari yangu ndakuda kunotora license saka no problem mara topinza mama ndakati uyu ndamupa 10,000 ndamutengera tv hombe
ndaitumira futi nevanhu vaifamba ma2020 vaidhura vakava 2000 kutumira 55 inch vandavapa vandamuti mari yako yese nemareceipts everything unotora tv yako ndakatoitumira nanatawanda ana baba phone unotora chi unotora namba dzavo idzi zvinhu zvazvina zvese zvichidi unotora tv zvakanzi no problem but up to now handina kupuwa mari handiti inini handiri single mother ndochengeta vana vangu 3 ndiri 1 handinayo but handina munhu anouya kwandiri achinditi 1 rand if I don't work for myself handina kana 1 anouya achinditi 5 rand iye ane support ane backup system yakakwana handiti mama akati haana mari mama vanomusapota akati haana mari murume anomusapota akati haana mari ana baba vari kuuk vanomusapota full time inini handina baba handina mai handina chinde kusapota ndiri 1 saka ndakaudza kati ini ndakakudzai kuti uyu ane mari yangu asi hamuna kuda kuchigarisa pasi makangonditi zvinhu zvakamuomera understand but ndakuda kumutora license ndakamutumira 30 years ndakamuti handina mari upkeep yevanhu timbotenga ichingwa this month da kumutora license I cannot do da upgrade CV rangu handiti saka da kumutora license anda kutumira 30 years akaudza moms akasenda message simeli vachindishauda but uyu pandakamuti uyu haasi kundipa mari yangu vakanditry to understand yanenge asina mari saka mai vangu vadaro vakati saka unoti ndakakuvengeo ndakati aiwa even inini kuti ndiuye kwamuri ndichikutaurirai zvakandiremera even ndakakudzai kuti ndakaremerwa samai amukwanisi kundipa nzeve handina munhu anonditeerera handina munhu anonditeerera kuti mwanangu zvinhu zviri kurema uri kurarama sei how are you managing life handina I encourage myself I wipe my tears ndiri 1 handiti asi uyu akangoita problem matotanga kutozivira pagroup inini nangu ndakaita problem people they ignore saka zviri pachena vakasimuka simeli amai vangu vakandirova simeli ndakarohwa vakandirova vakanditi ndakudza chokwadi kubva nhasi ndakakuvenga ndakati but mazera enyaya muchimutorohwa mazera enyaya muchimutorohwa 33 ndakarohwa ndine mwana ane 14 years ndine mwana ane 12 years ndine mwana ane 7 years ndakarohwa sisimela vaida kuti ndivadzorere but ndakati handikudzorerei muri mai nyangwe makada kundiuraya nyangwe makada ndakagara paso vakatora mugoti vakati wakuda kuzvidza mukaone mari because at first simeli ndaitambudzika ndandiri munhu wekuti vanhu vaingoti auya hana chaanoita mulife but I worked very hard mupenyu ndakatsvaga handina munhu anonditi ushu ndakashanda sisimeli zvekuti right now ka pandiri ka havapafungiri hazvina kuvafungira ide nanhasi zvinovabata vakandirova ziso rangu ndakati ndichakutumirai mafoto zvangu kuinbox kwenu ziso rangu rakabuda rakaita red vakatora handbag rangu vavatsvaga pavaitsvaga pastora zvida kuidambura kuda zvidzanga wane mari nokufamba nemandirege kuda kudini kuti unotambira mari yakawanda wakuti unonge vanhu vese ndakarohwa vakandisvipira katatu vakandiudza zvakanzi uchava uri rombe indakavaudza ndakati ini mashoko enyu handichakupindurai nyange pandichagadzwa dare nekuti ini handifi ndakafa ndiri rombe handifi ndinozviramba nezita rajesu handifi ndakafa uri hure ndakati ini handiti hure being a failed marriage handigariri marriage abuse I walked out because ndairohwa vakandituka ndichiramba zvavaindituka zvakaipa tisimeli ndakarohwa gumbo iri musoro indakaita accident yanga yaishipetawo muna 2018 ndakazvimba musoro ndakapara musoro wangu wakakemuka ndakati musandirowe musoro kumwe kwese urovai asi musandirowe musoro negumbo rekwarait rakatyoka rine simbi ndopavaitoda vakandirova musoro sisimeli zvekuti nemugoti ndakarohwa vana vangu vakatarisa kudai varoora vachii ndakazvidzwa pamberi pevaroora ndakazvidzwa pamberi pevanhu ndakati ndapedza ndatora vanhu vangu vandaenda kumba handina kuvapindura ndakuvatuka nanhasi ndaenda kumba mangwana makuseni shamwari yangu vandakusona vanhangu zvari kuzvipitika mbavabhandichoni vandachitendesa vanhamba kwake vandakwira ndege yangu vandadzoka kubasa ndobva ndava kubloka ndakabloka every member of my family asina kunyeperai because vamwe vachona ndakavablokera pakuti mufamily mine vanhu vaive kuti vanoti vanouya vapi vachida nyaya vachitanga varida kucomfort vachida kuita maoni saka at that moment I didn't want anybody to come to me I didn't want nyaya kana kunzonzi mamhodzi adzoti ninge ari kuti I blocked everyone ndobva ndasiya hanzvadzidzi yamai vangu wai dzayandisendera message ndikuruka paoala tambo vakanoti vana vari kupi ndakati vana varipo vari safe zvakati vana vari kupi ndakati vana vari
kumba maimishika mzonanga dawo wafuna kwa maimishika pia sotura kuwa maybe shaka the video cha say that no problem there but if anything happens kwa njiri kana kuneva na vangu that means it's answerable do anotora kutora taka vapera vavapa vana vavasvika kumba vandaigara vavatora zvinhu zvangu ndivavadzosera vana kumba kusista yangu but before ndakwira ndege sista yangu akandiona ndakasvika ndobva andibvunza kuti waita sei vana mundarowana zvakadza kuroverei ndikanakati handisikuzi saka vakabva vatotanga kukilasha nesista yangu tinoro kutedzani hwedu bvatiri vadiki anditi but pakati peduka hapafanirwi kunge panopindira takandwa tisi two tokadzisana tisi two ndobvati kuva kuroverei kana handisikuziva nazvo asi ndakamubloka vandazvigarira South Africa nanhasi mai vangu asandataura navo vasista vangu ndotaura navo takazogadzirisana but I love you from tinodanana but hatina idu nyaya dzinoenda kure hatina but problem yari kuitika ndeyekuti indakatenga mota dzangu two last year vakadzisa pauber handinavaudza mai vangu ndakaudza hanzvadzi yamai vangu hanzvadzi yangu vanogara kunoga mwana wamai guru mbaenda kumusha but viyakati ari kuita zvinhu zvake zvekubudirira atenga motikadzi dzake tuadzisa pauber ndobva vasei asina kundiudza handisendera meseji hadzadzi yangu sesina kudakati inini kana mai vakandiudza kuti ndichakandirirovi ndinoenda sei kwavani chati mai mwari andiropafadzanipa andita kuti nditenge motikari ndonovaudza ndichiti chii ndakamira pai ndinovaudza sei mai vangu because ndakazogara pasi ndakagara pasi simerika vakandiudza vakati ini wakatondikanganisira mereji yangu ndakakuchengeta pasina mereji yangu uripo ndakauza ndikati makadii kuti siya kumusha tigara nagogo imwe yekuita unherera futi yakanondiparira muupenyu hwangu ndakabvunza mwari ndakati why this makatora mai vangu izvo ndakuzvirowerwa at the age of 33 ndikukuchengetai kwandamereji yangu iparara saka right now handauri navo afanoenda kune vanhu ine handashanda kamutadzi vakabvunzwa nehanzvadzi auronzi mwana masvika pakumurova kusvika akuvara kudai muchirova mukadzi mukuru ane mwana mukuru wokuti 33 ane mwana mukuru ari kumwari chii chaitika chakanzi anga angotaurawo zvandibhuku chakanzi but uyu wenyu anoita zvemadrugs zvechiichii asi hamurovi uyu anga achadzei handizivi. Up to now, I love my mother. Izvo vana vangu vangu vari kuholiday ndandovatora every holiday. Ndakavatengera zvavo bhegi, very expensive bhegi re500. Ndakavati oendai munopa gogo muvaudze kuti ipresent ndimavatengera. Asini namai vangu ndakazova unblocker muna October, but handina mhoro navo, handina chii, ndakapesa taura navo 2022. Muso vakandirowa muso. Saka asi vana vanotumira ko ikoko. Vana vanogara nesister yangu. Iyo isister iyi. Sekuru vangu pandakakwira ndege sekuru vangu vakazoti vakaenda kumba kushamwari yangu vakatomufonera vakanditi mwana vana vari kupi ndakati vana vari kumba kwamaimishi pavafonera maimishi maimishi akati v ndoita sei sekuru vako vafuna kuti vapezotora vana ndakati no if anything happens kwandiri ndiri kuno South Africa that man ndiye next of kin wangu ndo vanotakura ndo vane senimi andotakura saka vapei vana I don't want to go against him ndoba avavapa vana sekuru vangu vakafonera sister yangu vakati nyakokanetsa nemwana wamai vako vanava vanazvovanokwanisa ndiri kuvadzosa kwauri ane here ere yekuti haasi kutumira mari zvakanzi anotumira mari vana vakaenda zvinonake zviri equal zvakanzi kana manetsana iye akanetsa urayai nai muri two isatizvo ndozvandogara nishora wani kuti tingapondera tiri tu tingatukana tingadii pati vana it's a no-go area vana hativapinzi that forced me kuti unblock sister yangu asi vana vako ivo vagere zvakanaka here because that's $1 million question ndikunyepera kusismeli vana vangu vagere bho because April vanouya kunoku December vanouya kunoku vagere bho havana kana any complaint because ndiri kunyepera kana chibata hake vana zvakanaka iwa aiwa kana chibata vana zvakanaka ndinotoratidza even everything is fine but between me and her saka zvinhu zvinongoitika mufamily zvekuti ndakabvunzwa nasekuru vangu pandakaenda kumusha vakanditi uri kuita zvinhu zvatanga tisingatarisiri pauri taitotarisira kuchangofouri rombe usina chauinacho but pavazukuru ndiwe wakutoratidza kuti ndoutori nemusoro saka zvinhu zvokuti ndinogara pano maybe zviri kurwadza vanhu kuti maybe ndiri kushanda I work hard zvekutodaro sisineli ndoita mabasa any chinhu chinge chamuka as long as it gives me money it's pure money I go for it
but zvinomanje kana vana waisa vana vari kwasister nai munin'ina wangu iwo wauya pasocial media wakataura handika hapashaikwa kuziva apa waisa sister vana vachiramba vagere zvakanaka here munin'ina vagere zvakanaka inyaya yekutoti inini ndiri kutongohilawo ine vandoziva kuti ndinotoitaura kana even mumacomment section tinotongotaura here and there today. Saka can I safely say wese munin'ina wangu can I safely say also iwe unotaurisawo futi iwe mufamily chako unotaurisa chaiko mufamily saka vakutozviziva unotaurisa no ini ndikutaurisa chaiko handitaurisa but chandakaona ndechekuti mufamily sisimeliga mune problem yekuti unenge munokura kudai somugokudza vana venyu vari 5 kana kuti 10 ugongoona kunge uyu anenge asina musoro uyu ndiye ane musoro ugotoda uyu ugotomupreserva kuti ndiyachaita musoro ndiyakazomuchengeta usinyazive remangwana rakuroti irorira unoona kunge risina kukwana handiti ndo rinogona kuzokuchengeta mangwana saka rakazotanga kutange munhu akakwana manjeka otanga kutomuvenga kuti dai zviri pana uyu zvaenda pana uyu izvozvo zvegodo tagara tazvitaura wani kuti mumafamily chaimo zvinhu zvagara zvirimo handi nokuti hakuna nenge asingadiwo kuinda pamusoroka hakuna asingadi kuindawo pamusorozve handi zvino iwo usina kuitarisisina mai woenda pamusoro kuti uri kuuya nazvo uri singuma dzauri kuuya nazvo kuuba stendi uri kutovaka uri kuuya nazvo. It comes to this issue sisimeliga handiri wrong ibro saka ndauya kwamuri even ini ndopinda Masoro ndopinda St John ndakaenda kuvakadzi vechurch because I'm still trying to kuona kuti kana ndiri kuenda kuna mai vangu ndiyona ndakabata chekuti vandirege una kuti ndikudze chokwadi munin'ina wangu do you want me to tell you the truth with ndoda kuti iwe unonamata mira unonamata iwe unoda kuti uri munin'ina wangu kwete paFacebook ndoda kuti ndinyatsokuudza chokwadi chaiko ndikudze here chokwadi chokwadi ndosaka ndiri kutaya kuvheta even kuchechi even pane murungu chaenda kuti what happened wati mira ndakamuti ndakarumwa nenyuchi wati chidzokera kumasure uko chidzokera kumasure wati sisi vangu vane imba yavo handika vane chinhu twavo handiwana ane zvinhu zvake zvaanongoita mira watane zvinhu zvake zvaanongoita handika zvinenge zvichingoitawo zvaanoita uko ndikaenda kumba kwake inini kumba kwake handibvumidzani ngachiti apo wagara apa usadai apaita so handiwaona kumba kwake asi akauya kumba kwangu tinodai chokwadi munin'ina ipapoka kaspirit kecompetition karimo mauri nasisi vakwavo karimo kamwe kecompetition kako kabvise chandakazita competition rechekuti kana vanin'ina vake vekwababa vabvuma kakuti karipoka do everything inini wandakakura naye tichitambura tiri kokumusha kwedu kucherwa nambuye handizive kuti bedroom siti yake yakaita sei handibvumidze kupinda but vaakazoziva vane level riri pamusoro kupfuura rangu ndo vanoita zvese saka that is one thing zvinondiwadza kuti exactly time akasangana neproblem iri serious ndakufanira zvakanzwaudza naye ndakati ndaudzwa kanenge zvakanzi even vanin'ina vangu vari kuhasanda vaudza vanhu saka that is the only competition andaisisi yangu kuti inini ndine because iwo nemika takabva tichitambura tiri tu takasiyiwa namai takaita unherera wedu tiri tu takatambura tiri kumusha tizosvika kuharare tiri vaviri kudai takaendeswa kuboarding tiri vachechi but inini right now you don't see me but you see other akaita problem serious ndakamufanana akati ndangoti waita problem I love zvekutodaro zvakanzi waudzwa naye vanin'ina vangu vekukuka vasati vaudzwa saka I'd go compete among my sister but I compete with andine the way anoda vanhu so you are competing with these other sisters dzake dzekwababa kuti muri kugwira attention muda rudo mose ndikuda kupinda bedroom ake ndirare what difference am I nevanin'ina vake once Simeli can conclude from one conversation no I am having one conversation kwaimwe ndoiwanepi I am having one conversation that is coming from her hati ndizvo yake yari kutaura ende ndiye munhu andokwanisa kuudza inini handikwanisi kuudza the other party anditi ndiyauya achida rubatsiro tinobatsira munhu auya achida help she needs help we tell her the truth the other party ikazouyawo ikataurawo nyaya yayo toiudzawo based on zvanenge vatiudza tovaudzawo zvatinenge taona handi ndizvo it's not like I'm competing here with her pamusoro munhu akadzidza vakuru vefundo
zvekutodaro zvekuti if things get well muZimbabwe ndovaya vanenge vachiti recognized vana mapudhana chaivo chaivo saka don't compete with them munhu wekuti ndinomuda zvekutoti ndomuda mwana wamai vangu zvekuti ndiyega hama yangu hwanani nayo kumba kwababa ndinamuninani saka should I safely say kuti izambu kaya chataura izambu riyawani ira richabvizamu ini kwandira zamu riri pakati pedu kana tichirwa but zamu hatosvike pakuti inini handipinde mubedroom mako handibvumidzi kukubvunza kuti ukada kupinda bedroom mako unorambidzwa uchinzi kudii hatongokuinvite idongo asitokuza kuti vananga vakuspea kwevana ningindi yakurara nenyasha zvapinda zvakanaka. How you don't need 5-10 ways to know it's not to know what but just no. Exactly, Queen. Exactly. Yes, you know, this last year 2023 years I never my family group I'm loving people from afar. Even here I can't do that. Andina kana argument andina kana chi kana mai vangu but problem ndazoti kuna mai vangu ndakavatadzira here kana ndoda kuplana kuenda kumusha pana mai apa yepana mai hapo pana mai chokwadi pana minino kwa pa izamu izi munodanana izamu ndo rinonetsa kuti dai asingakudi newe dai asina vana vako zvikutora wega tonongo chito zvakanaka dai akatoti watore vana munodanana asingoti pazoita ini kufunga kwangu inini pane kamwe kakutunhidzira maybe nemwe mashoko anogona kutofamba achienda kuna sisi vako anobva kune vamwe vanhu handika zvikuru sei mainini nangu handisi kuvatrust ndakazvimirira ndosisimeni kudai mainini handisi kuvatrust mainini vanowana kupi simba rekuti kana zvawatautudza pano chiri chokwadi rekusumudza hosepipe kurova mukadzi mukuru ane makore 33 vanorwa nepi simba iroro ameno guys timunozviona sei ine amsensing kuti mainini vanogona kuti vari kutopa pressure nekutaura zvimwe zvinhu zvisiri izvo kuna sisi vake ava nokuti vana vangade vachitodanana vakakura vari 2 vakatambura vari 2 vangade vachitodanana zvakasimba hanimona asi umwe angobuda vatakaziva tichikura tichiziva vakatiendesa kuchikoro kudii but inini imbe ndakutogara pasi ndakuzvona last day vananoti ndaisina mameseji kuna mama vaicha kana 2 weeks asingareply it's a fact yekuti mubereki anogona kuda mumwe mwana asingamu pakafa mai vedu mai vangu vaida kutora mukuru uye vangu vakati vana havapatsanudzwi munhu atora vese ndizvozvo saka ipapo manje ndofunga kuti vakangoigaro apo but kundida inini ndinovada zvokuti iye parent figure yandinayo muupenyu hwangu but pakundirova nemashoko avakandiudza nekuzondisvipira kumeso katatu vachiti ndichafandirwa handiti munozviona aiwa mainini question naka amene guys munoona sei mainini kusvipira munhu mwana wavanoti mwana vanoda wavanoti mwana vanomuda vanosvipira munhu vanosvipira mwana kumeso voti kusvi guys tingati maioright mainini vangu inini vangauya havo voda kundimanyisa vondirova but what do you say about kusvipira munhu kumeso chipindira papa what do you say what do you say about kusvipira munhu kumeso ndimai voti iwe apachano pawakaita iwo kuge ndiwo mwari what do you say about it ndo vatonyengera even sisi ivo kuti sisi ava vatsvage hama dzekwababa vavo dzekulondon idzi vachisiya uyo ari padhuze uyu ndivo mainina ndo vari kuzvikonzeresa ava mainina nokuti kusvipira uyu kumesoka kuzviwa nepi aiwa kola inini hanguka rega ndinyatsokudza chokwadi chakazvimirira mainini havasi mai vako uda kuzvikuzvinzwa shira ndiri kutaura mainini havasi mai vako kana zvida kuona kuti musiyano uripo wamainini namai vako hafa kusvipira kumeso iwe maini vakati kusvipira kumeso mai vako pamwe at 33 vaigona kutogara newe pasi motaura but mainini vanokunonga hosepipe vachikudzingira nehosepipe ndo musiyano wamainini namai tinavo vana mainini avo zvakatosiyana namai vangu chaichaiwo dai vanga vari vapenyu andiona munhu wangatobloka munhu wanga inini hama comment section hamene muudzaiwo kuti imi makaita sei but ini ndiri ini mainini ndo vandingatobloka mwana mai vangu ndingatogwira attention yake ndingatofaitira attention yake mainini ngavabloke vaite life yavo because kupfira munhu kumukesa guys chinhu chinopfiriwa chinonhuhwa ani muri kuona chinhu chinopfiriwa chinonzi chinonhuhwa ndo chinhu chinopfirwa kupfira mwana kuti pu kumeso kudini
sana ende ndoma vakatirera vakatendesa but kana vari koka vana mai I'm caught in between pakuti December the reason ndakazotora vana ka ndakatobhuka flight to and from kuzimu handiti but ndakagara pasi ndakataura mama mufundisi vakanditi timbomira kuenda kuzimu tora vana vauye ndakaenda pabhodha ndakatotora vana vangu vakauya hanzi nemhaka yei because hanzi napasika vane mhaka mwoyo wangu vakangonditi timbomira zvibozvipa time munogona kunosimudza dzimwe vanhu vanenge vachiri nemaenga avo let everyone heal munhu wese ngaapore kana uri kuzoenda wozoenda but right now inini neproject yangu andiri kuti anoita roofing kumba kwangu saka ndodii Sisi Melly maswera sei rekawo kuchimbonzwawo kuno uyu ndimushe kuri sei kuri bokola muri sei zvenyu ndiri right ndida kutaura maonero angu panyaya yenyu ndangobatikanawo inini ndiri kufungidza kuti panogona nge pane something chiri bad pamunin'ina wenyu like inini Sisi Melly mamuchizviziva hangu handisida kutaura nyaya yacho but moiziva nyaya yangu nemunin'ina wangu uya yandaikuudzai so ndakazongotiwo mukufambawo ndobva munin'ina wangu ndo 2006 ndine makore ndotena 26 this year hatiwirirani hatenzwanani saka ndakangozvitora normal but tiri vanhu kuti mai vedu vamwe chete tafanira kuti tinge tiri vanhu vakabatana ndinoifila pain iyo inorwadza but now ndakutowirirana neavo vekwababa ndisina kana kutombokura navo compared nekuna uyu ndakatraya but ndakazongofambawo hangu ndikanzwa kuti pane zvakaitika saka panogona kunge pane munhu anenge achitoisa mweya wekuti ione mwana wamai vako asakude haukamu kuti angade vamwe ava iwe ndongofanira kunge uri pamberi zviriko zvinoitika kola usi wega uri mazviri but dai wadzifambira nyaya dzachona mafungiro imimi vacho vanofanira kunge muchiwirirana nokuti makasiyirana zamo mukakura muri pamwe chete nemumwe Sisi Melly muri wrong mainini vakamuchengeta ndimai hakuna mai vanochengeta vanopfira mwana wavo kumeso vakatomuchengeta vachimukombeya nemukoma wake because dei vakamuchengeta vasingamukombei nemukoma wake dei vachichengeta vana ava zvakafanana ndochokwadi ngataurei chokwadi vana ava vataura takatambura tega tikatambura zvatagona kola tiri tega dei vakanga vachiningira vachitora kuti uyu mwana wavo mwana wemukoma wavo chaiko chaiko havaizosarudza mumwe because clearly vanozvitagona vhi mai ava vane vanotosarudza kudarika mumwe vanoda uyu nokuti anodza nomhanya nezvimota muharani handimaona uyu angonzikumbira regero zvise zvese handimazviona vari wrong mai ava ndivo vari wrong vane zvavari kuita pakati pevana ava havasi musada kunyeperana guys chero mogara musanyeperane mainini havasi mai vako ndimainini ndosaka uchinzi mainini tisamboswira tichinyeperana chokwadi chakanaka ruvengo rwavatoisa pavana ava ndivo vanotorine mhepo yekuti kona iyo yekuti musawirirane nemwana wamai vako ichi ndicho chokwadi yes hakuna vanopfira kupfira dei zvagumira mukuru wavo vachitiora ichi pamwe vakagwadziwa nezvavakapinduka pamwe vakapindukawo takungowawo one side of the story pamwe vakapinduka kugwadziwa sami vakasunga karova kukupfira munhu katatu iwe chaiko chako ndikakupfira chako chaiko raitina kuti sekuru vakabvunza vakati pane here zvaita tichekuzosvika pakurova mukadzi mukuru kudai vakati angotaura zvangonibohwa zvii havasi kutaura and hapana vakabvunzaamumuzire here ari kutaura zveshamutimes but ivo kuti vati akanditi haiwa chinopfiriwa idhodhi guys dhodhi rinonhuhwa riri apo ndo rinopfiriwa kwete munhu kupfira munhu ndizovadawo from afar kana zvichiita ndimai rendovanda inini maonero angu kola usavenge mwana wamai vako anogona kunge asitorira chaari kutozivawo ende zvinotondirwadzawo zveshuwa ukavhakacha kana kuti ukavhizitira sister yako tochitotarisira kuti ndiyatofanira kutokusvededza anotofanira kutofara handiti kuti uya tirare tese muchiita nyaya tese ndinotoizivawo peni yacho zviri kutondirwadzawo but usamuvenge indakatozovhunduka ndakaita surprise ndakaenda kuglazi ndone mwana wamai vangu akafuratidzwa panhiri kumumhoro seizvozvo anondipindura one word answer yes uri kunzwa mwana
wamai vangu chaiye tese tiri vasikana wokuti haatona kana basa ndinatoda vamwe vanhu dzimwe hama ina ndisi chinhu kwaari but ndakatozozviona akafuratidzwa kuitira kuti imi mukona ndiri kususpekta hangu mainini ameno kana pane umwewo but vanogona nge vane zvavakaita zvokuti imi musawirirana but wauzviona unogona kuvenga wamai vako but asina mhosva pazviri. Musati guys zanzi tikuputsa tikusara chokwadi mainini havasi mai mutokuzati muri vana mainini vakawanda venyu muri vana mainini but chinokera chokwadi ka ngatikombei titori vana venyu imi titori vana mainini venyu tisapa chokwadi chibude pachena titori vana mainini venyu tisapa vana tsitsi venyu tisapa nevenyu vamakazvara tisapa muone kuti hazvifanani mainini havasi mai ndo chokwadi musanyemberana ini halokola ini adona ndandiri kuda kuti nezvanga zvichigona taunza mainini pano ona dei zvaigona mainini tavaunza pano toyatoti iyo tagwamikebli nhai mainini chiiko chiri kuitika kumwana ari kuchema tauyawo nepisi mune chishuwo here mune chichemo here kumwana tonzwawo mainini toona kudi nyaya yavo mainini vakaresvawo ungarirovi mwana kusvika pamusvipa kusvipira munhu wakashata sisimeli unoba munyama usingaiti mira alo zvinonetsa kuvaudza pano sisimeli hazvitomboiti I will be disowned zvekutodaro handidi kukunyeperai ndosaka ndiri kuti this is the only family that I have kwana baba handina saka chiitako chero kuseri only trying to do that zvinoita here kuti handina chandakavatadzira mumwoyo mangu izvezvi handitauri navo kana mhoro izvezvi musi wa31 vanga vakatoisa maprofile angu pastatus pavo happy new year my daughter njani nandipinduri zvinokonyarara because inzi ndine bundu handiti saka go and sit down namai vako saka go and sit down and tell you the truth kuti mama chinosvipirwa chii makambosvipira muchikafu chamunodya mukazozvidya here futi imini kuti munoti mukaona chinosemesa bharucha munoti pu makandisvipa katatu mama maizamei go and sit down iwe uti mama and talk to you kana kuti block and move on those two handivakudza izvo kana ndaenda kumusha but iyo zvozvotondiremera zvekuitira sometimes if I think about it kazvinotondirwadza because it took me like 3 months kuti ndipore gumbo ravakandirova musoro waitoita wese ndakaita about 2 weeks ndakazvimba ziso nditakutumira zvangu kwindro rekurohwa namainini it took me time gumbo rakatora time ndakarohwa pamberi inogofunga kuti vanga vari depression because pane vamwe vana vanga hamene zvaingoitika pandakaenda kuzimbabwe situation dzaitika saka depression yacho inopedzerwa pauri vakaona an easy target vavatongoti ushu vavatongorovawo but indaenda kumusha chiti ndikunoona hama ndikunofara ndikunoona vana and stuff like that yet that happened because tikada kufunga pfungwa dzakaipa yesi iyi ntombe enhle tikada kufunga pfungwa dzakaipa tinogona kuti mainini kusvipira wanga uri mushonga tinogona kudaro because kusvipira ndopandigwadza kuti kusvipira mwanasi wanga uri mushonga tinogona nguya neenguli iyoyo vana vavo vakambozvona vakambovasvipira here kumeso vane vanotoita musikahwa zvekutoita musikahwa chai but kungokana vachitova vanongotsura havaroho zvekusvipira mukwanza munhu waungazi asvipirwa kumeso handisati but pakusvipirwa kumeso was the first kuudzwa kutonzi ndichafa ndiri ende chinhu chakazondirwadza simeni indire ndiri madzimai handiti thing chakandirwadza yo more than kusvipirwa indiroenda kuchechi ndo ndakaudzwa kutonzi maiti pfugamai munamatire mweya wekupeka ndikuona muchisairirwa mhepo yekupenga muchisairirwa ndinoona matatisimei saizvezvi ndini munhu anoropa andikupedza ndiringorora chungu saka musoro wangu uri kutema kuchii vachindirova kudaro unoziva kana munhu uchirova munhu unotaura mashoko out of anger kuti nongochirevesa here kana utaura zviri pamwoyo pako zvaungochida kugara uchitaura kudhara here I don't know zvinodependa kuti how people they could control their anger vakati uchaka kuchipenga ine gasigaiza hamungamusorawo here akaudzwa kuchechi kunzi
ndikuona mhepo wasaregwa mhepo yekupenga maini vono musvipa unobata musoro kuti ndati uchamba uchipenga chetewo kana nemi guys amuitiwo 1+1=3 vanga vasinganyepi vari kutorevesa kola vaitotaura mashoko avo vachitorevesa vaiziva zvavari kutaura hakuna munhu ari kwanga kotaura mashoko akadaro vaiziva zvavai vachitotaura hamu kuti ndimbokubvunza kuti is my family toxic here kana kuti ndomudana nawo pamwana mai akukola aiwa mwana mai akudana naisterek mudegwai muchigadzisana saizvo muchigwa ndozvoita vana vemunhu wani kuti aisi nyaya is not a hora sterek next time une right yekupinda zvenharo mubedroom asisi vako imomo kuti uone haurambidzwe handiwaona mwana wamai vako mwana wamai vako muri masisters but kuna mai kukola decision ndeyakosha ndiwakapfeka bhutsu asi ndoda ngoziuziva kuti maini navasi mai period decision ndiyake nemaonero angu dai ndandiri niwewa hangu mai ndachisiyana navo but wamai vako uyu ita zviri kutaurwa naSimeli ndo advice yandiri kuona iri nani tinogona kutoita zvenharo chaiko ndakuudza tinogona ngestori mhosva yake but mwana wamai vako mude but ava maini dai ndandiri ndachibuda mavari because vakuonesa ukangani munhu angakuudze kuti uchafa uchipenga unofungidzira kuti kune mashoko ekujoka navo akadaro gaya ralokola vamwe mapinda hello kwazowaita achida kungonzwa kuti makasimba tiri raiti muri sei kuhanzvadzi tiri bho hedu tangonzwawo hai situation yakangofanana nesituation dzatakakura tiri ndosaka takwira hatabatikana zvizhinji nditika imi kwenyu vakakurawo sei tinzweyu isi takangokurawo na mainini saizvozvo but mabatirwo achona anorwadza zvaa zvakamira sei toziva kuti varume zvinonetsa kutsanangura but chimbotsanangurirewo timbonzwa muri machitaura that would be nice timbonzwawo kuti ndimi here maimuka na 4 o'clock muchitanga maenda kunorima muforo yemombe kusati maenda kuchikoro kana kuti maitonzi bikai iyo vana vavasikana varipo zvaifamba sei yakuenda kumunda hedu taienda pano nepapo but hangu handizozvishora taenda kumunda pane patakambogara kumusha taenda kumunda but pane patakazounzwa kunoku handifarire kuunzwa kwandakaitwa kunoku because taunzwa kuno kumhiri kwemakungwa tanga takangogara tichingoudzwa kunzi unza chakati changu unza chakati dzimwe dzenguva ukangoita kanhu kadiki diki zviya izvi kana kuti uri kuedza kurwira kodzero dzako zviya izvi wototanga kutodzipwa unza vhiza rangu unza chakati changu mirai kola mirai ndimainini here yafa right vane vana here vakauyawo kumhiri kwemakungwa havavo vakazvarirwa kunovo vavo vacho vakazvarwa kuno vakambonzi ndipewo here chakati nokuti ndakuzvarira kuno kwete muri kuona saka muri kuona simina ndataura kuti maini namai zvinhu tu zvakatosiyana ka zvakatosiyana nanhasi unenge kuti ukangodai kunzi dendisiri ndakakuudza muno inhema here kona ndozvinondibhowa izvozvo because unenge zvese zvaunenge wakutoitwa izvi zvinenge zvakutoita sekutoti wakutotsiva iwewe kuunzwa kwawakaitwa kana kuti kukura uchiita se uchirerwa ikuku kwaunenge wakarerwa ukuku ana baba wako wasipo zvinenge zvakutoita sekutoti pamwe manga makasaindirana agreement uri muchechi kuti kana wakura ndo zvaunozoitwa izvo kana kuti unozongoita zvinodiwa nevanhu wega kuti iwe zvakakunakira kana kuti kwete unofanira kungombunyikidzwa kungoitirwa zvese unofanira kungotambira zvese zvaunoda nezvausingadi uchingobatwa rafu nenyaya chete yekuti vanenge vakakubatsira kana kuti vane zvavakaita muupenyu hwako makapiwa naikona mira yadzadzimai zvakanaka ndoda kuya netopiki yevanhu vakahama dzakaunzwa nehama kunoku mumbohwa mashure ndohwa kuseruku ndinombohwa mashure kuti ndomboshama kuseka kudai kuti saka ndorega kuyazve kana hama dzeshe dzizodai dzakuunza zvina ndingogara zvekumba musaperedze nyuma namba unari kudiaspora muchitiza apa nokuti live ndichangoya nayo ukaona munda wacho kamugadzire munotizaa ndokuzivai unoona pamakaunzwa kune izvozvi kana kaizozvitsvaka mari yekuuya kunoku makanzi ndipei mari yangu muri kubhadhira mbichana kana kuti makatopedza kubhadhira
Inini hangu handina kuita sei, handina kubhadhara, but chinondirwadza ndechekuti ndakambovaka imba kunhingirikeni uko ikatorwa ikaiswa muzita makatobhadhara ndokubhadhara kwachozvo. Kana imba yakatorwa makabhadhara kakoni. Vakaitora vakamira sane vachiti kudii? nhau dzachona dzakawanda, ndakanoroora futi mumwe mukadzi avanga vasingadi, saka vakabvatora zvese revenge futi. Hey, saka how is the relationship right now? Muri kutaudzana, muri kudii? Tinotaudzana, ini ndinongotaurawo navo zvangu, but mumwoyo mangu ndee ndisingafari. Takamboita makore tisingaonana, ndofunga gore rine iri, gore rakapera ndobva taonana. Handina zvandingaita ka, unotongoratidza kuti uri kuvafarira, bhozi vanavo ukada kunetsana navo vamwe vacho unopedzisira waakuripiswa. Enda ofuwi chine ndatogara kumasuwe kwandinotoenda ukoko. Vanhu ivavo vakafa ndichatoripa kumasuwe kwandinotoenda uko, ndinotogara ndichiudzwa kunzi zvoni iwe unofanira kuripa chakati. Saka watongosangana navo kutongovasekerera, wotongoita sekuti uri kuvafarira. Asi kana ndichengetwa namai nini naimi munin'ina wamai ndofanira kuva ari pachii? Havati mati ndimai. Why should I pay ye? Kuvachengeta wakadiita. Inzwaika nhau idzochi dzekuti zvonika munombonetsana, sekuti kana kuti vakuitira zvinhu zvausingade monetsana, pane pekuti munenge maakutaudzana mashoko. Pakutaudzana mashoko apa pane zvandakataura, saka ndataura zvandakataura izvozvo ndo zvakazoita kuti zvone nditi ndaakufamba kumasuwe ndobva ndazokodza hanzi unofanira kuripa chakati, unofanira kuripa chakati, but of which yanga isiri mhosva yangu. Right. Thank you very much, Hanzvadzi. Ndoda kuti muteerere mangwana kunouya prophet. Kuswera mangwana tikuda kufamba naye, ndoda kuunza vanhu vakapinzwa muno mudiaspora munomu mumbonzwiririra kana vachida zvavakunyatsotaura mumbonzwa. Unovhunduka so ndopandokuudza kuti dzimwe nguva rahamba marabishi. Sisi Melly, mira ndakauya kuno kuJoni ndakawiswa namainini. Mainini vakati usandipa hako mari usandidzose mari yebhasi yandadiya ndakakwidza chibatsira vapana vako kumusha. Ndikati hapana chakashata, kuda vakanzwa nevanhu kuti zvinhu zvangu zvinenge zviri kuti fambe, ari kuita zvine musoro kumusha. Ndakanzi chindipa mari yangu yandakakwidza, handina mboramba. Ndobva ndatora mari inenge ichagove mari. Tora mari yaya ndokubva ndavasendera, ndakangosenda ndobva ndavanyarara. Handina kucomplaina, handina kudii, ndakangosenda mari ndakanyarara ndikati makaita basa. Handisi kuti vakafunga sei. After 2 months ndikanzi chindipa mari yesadza rangu rawaidya muno muJoni hamuna chemara. Wakasvikira pamba pangu uchiuya kuofu yo uchizodya muno hamuna chemara, ndokuda mari yesadza rangu rawakadya. Makabhadhara kona. Ndakatosvika pakuti ndadipanya yesadza ini ndaiuya hangu pamba penyu handiti ndakadya sadza renyu, asi ndaiva ndakabata chingwa nedrink. Ndakudawo mari yechingwa nedrink chandaiva ndakabata ndochizobhadhara yesadza. Saka ndiwo ngokudaro kuti uda mari yangu yechingwa nedrink. Ndakaona ndikanyarara kapekutanga vakataura kuti ndakuda mari yangu yebhasi, ndikavapa ndakanyarara. Ndikaona kuti panapa pashata, ndikasadaika because ndachakafanira kucalculata pandakagara ndisati ndakawana basa. Ndakagara 3 months handiti, ndakagara 3 months ndichibva kuofu ndichiendako nene ndakabata chingwa nechi. Saka ndandakudawo iyoyo, ndakaona kuti panapa ndotsikirirwa musaga. Vanhu autora advantage yekuti munhu haana maparents 1 2 ndichiri mwana. Kunze uku kunoitika mabiribomi anyway. Kunze uku. Aiwa, Hanzvadzi yangu ndinokutendai. Thank you very much Hanzvadzi yangu. Stay tuned next Wednesday handiti. Tigobata Dzemumhuri china takadaro. Alright Wellers. Zviriko takatosvika kutozobate vari kumusha. Yes, murisei imbomira Queen. Alright. Murisei kona. Yes kona murisei. Aiwa tiri pamakaneno. Mushe. Ini nango yangu is like the total opposite. Ye kulabva anga achitaura nenhau yamaini now. Inini ndine an older sister anga ari mwana wemunin'ina waamai vangu, if that makes sense. Saka anga ari mwana wamainini. So
mainini vakashaika, so basically inherera zvake. Asi mainini vakashaika, I think maybe she was like, ashitori mwana, ashitori pazamu chaipo. Asi mai vangu vanogara vachitaura kuti munin'ina wangu asati ashaya akati ndichengeterwewo mwana wangu. And that is like what my mother did. Vakamuendesa to the best private schools muZimbabwe. Kana paine vanhu vanogara kwaMutare vanoziva chikoro chinonzi Hillcrest boarding school. Pakutenga hembe taitotengerwa mapatya, anga ari mukuru kwatiri zvake. I think by an odd how many years. Mukuru kwatiri anyway. Saka ndikati ndisisi vangu. Mai vangu vakaedza zvese, vakamubata sezai. Ende zvimwe nguva ndaitotsamwa, I used to feel so jealous. Kuti koinini mai vangu vaimubata sezai. Asi guess what? Haatauri neni. Haana kana kutombondikoka futi kumuchato kwake. She's married now, ari kugara. Kana birthday rangu chairo chairo handifungi kuti ameno kuti haarizive here kana kuti haatori nahake basa nazvo. Why? Pandakambodzokera kuZimbabwe pane time yandandinewo matambudziko andandinawo and I had to go back home. Ndakanogara kumba kwagogo asi ane shop yake iriko yekutoti maybe pamwe ndaitombotarisirawo kuti akangondidhorei ukatsvaira hako kungobata broom nemop ndinokupa hako $10 yako per week. Kana zvakandirwadza. SIS MELLY handidi kunyepa. Akaemploya vamwewo vanhu hatitovazivi kana zita remusikana uyu kana kuti nekwaakabva. Akatombotsvagawo munhu zvake je kuti hanzi munhu ndiye ari kushandawo shopwangu. Ini ndakagara pamunhu akachengetwa naamai vangu. Alright, Kola. Kuna mai venyu kwacho kwakachengetwa kaita zvikoro zvinodhura kadini. Pane ukama hwakadinavo. I think it's fair because ndo wangori mother of the bride kapamuchato vakatoenda kumuchato kwacho. Ini zvandataura kuti kana invitation yekuti already maybe I could not attend nekuti ndandisi muarea ndandisiri panhaundi. But then kana kumbokoka kana kudini. Asi pane paakazouya kuLondon. And I was there at the time. Ndakatotravel a distance. Ndikatoti regai ndinokuona izisi. Ndikatoaona ndikatoatengera gift. Asi inini haana basa neni. Akazotomanikidzwa nagogo umwe musi paakanzi akazotomanikidzwa nagogo umwe this was I think 2 years ago. Ziva here kuti nyasha abva kugraduate uya timbomugadzirwawo kadi tisaini. Ndo pega paakazoisawo ka2 cents kake pikatongoti ndinokuti ndaimwe. But Kola, there should be a reason. Why? Handizivi. I don't even know. But as your sister, kama kamboitawo here attempt kuti mumubvunze kana kuudza mai venyu kuti ogarisai pasi. Munhu handisi kuda kurwadzisa ndiamai vangu. So your mom thinks everything is okay? She knows. And even gogo ndo vanonyatsoziva nyaya resi like .com-racho nekuti ndo vakazobatanidza kadi regraduation gift. Asi ivo amai vangu I think she's aware. Asingoti I have not had that open conversation yet. Zvangu nekuda rubatsiro kuti takandofunza sei nokotanga kuconfronta sister here. I think she's your sister, Kola. She's your sister. What I think she's your sister. Kana muri muno munese make a plan, take her out for lunch nenharo moenda on spa and then ask her muri tu ikoko. Sina namba dzake zvangu asi zvandataura kuti is your sister not the one calling right now? There is somebody that I know from Mutare who is here, who is calling non-stop.
ndati sisi venyu hasi vari kufona here pane munhu andoziva wokwamutare ari kutofona izvozvi muno ari muno mulondon ari kufona imabva zvokudodaro kuti havasiriwo sisi venyu Ndizivi. Ameno. nekuchinzi munoda kukola nyaya dzakafanana neidzi dzika kana muchida zvechokwadi kuti munyatsomedha ukama nehama dzenyu idzi handi dei muchiti kana musadhilite nhamba handimona motsvaga zve a neutral person like tisi kudai kuseruko handimona ndouya I did it for the sake of peace. Because the thing is, the thing is, vachiposta mastatus akanzi hanzi my sisters apa ishamwari dzake, and yet I'm there. You know, like there's something pane chimwe chinhu chekuti unoita bunduri pamwoyo kuti mwari hatisationa yekuti munhu anoposta mapictures evasikana vaakasangana navo kuchechi kana kuti you know, friends randomly with sisterhood vari kulunchi kana kuti vakapfeka zvakamechana kana kuti vatanga business rese vakati sisters ona kola unozongoguma vari kundogoti ini nhangu hatina kuzviona saka regai tisiye zvakare kola mutiye akadaro asi kana ndiri kuona zviri kukurwadza I can hear you kuti zviri kukurwadza block her and move on with your life. Or if you want closure, hatitozivani asi mwana akachengetwa naamai vangu ndosaka kana ndikuda kuadresa ishu iya yekuti anzana amai nabasi amai vako kwenine mai vangu vakore muofe mother kune munhu akadaro saka chaakazondigumbukira chii. I think this one, if you want closure though, kana muchida closure from here, tsvagai number yake mondipa, then ndotaura naye first titonga kuseti 2, then after taura naye, then ndozokuedza imi. Then we find out what is the truth. Mukutaura, kana ari munhu toxic, then from there, ndokoti munokai muite move on neupenyu hwenyu. I think if anything, like I think it's like a defense mechanism. I could compare it to that because, alright, of course, here wacho anga na America, but akachengetwa sezaimu bama amai vangu. Zvandataura kuti anoziva Christ chikoro chekuti haupindi ne2 states. Asipamaikura maiwirirana. Sporting scholarships nezvimwe. And achibva aenda kuchikoro chake chehospitality izvezvo ane basa rake rakanaka zvisingaiti ane mashops ake. She is doing well in life. Asi inini when I needed a sister she was not available for me. Pamaikura maiwirirana. Hakikana muchato wake chaiwo haana kutokuti kokakana ndikangoti Mwari kunzwai. No, I can hear the voice. Kachite so caller, you want to number Dzemumhuri chimbotsvaga number yake nditaure naye first ndoka. Then I'll come back to you. Tsvaga number yake. Zvisina kuibhobha mai mukati tombotaura kuseri. Let me confront you mune zvakanaka semutumwa ina handikuzivi both zvokuti yakaunderstand anoona kuti hapana chachioenda ndinokwanisa kuita. Exactly, so that we get to hear his side. Chega tigonzwa ipapo. Then I'll aid you kana zvika tisika. Kana tsvaga ndongokudzawo zvangu zvakangonaka kuti maimini vharai foni yenyu mudemberere life yenyu. Alright, thank you very much. Tsvaga ukadzwa unondipa WhatsApp. Alright, that's fine. Alright, yeah, I have your number. Okay, sure. Faye, hello. Pane munhu arikufona panoda kueda. Hello. Yes. Sisi Melly. Kuri say. Ndiri boss Sisi Melly. I just want to contribute something. Sisi Melly andinoziva kuti ndinoda kutaura panyaya ndinotaura kuti amai nini kana amai guru avasamai vako. I think that one I understand with you very much. Munoziva kuti ndakamboya nenyaya yangu yemwana wangu akarepwa nemunenge nomurume wangu. You solve that problem. Anditi mukataura navo chichi paya. I think it's 3 years back. Anditi. But ndinoda kutaura Sisi Melly from that day until today vanongoti ndakavatuka. Anditi mukuzvinzwisa. Ndinongonzwawo nemakuru. Then inini I stand for myself. Ndakangovataurira ndinongoudza vanhu kuti no, dai ari mwana dai ari
mwana wemwana wavo akarepwa nemurume wangu tingadai tiri kupi handiti vanga vasingazvifarire but ivo vakaita stand up nemukwasha wavo handiti wangu mwana akabatwa chibharo ende havana kuibvunza kusvikana nhasi simele ende nyaya iyoyo even ndikaita ndorwadziwa pamwoyo sisimele kusvika nanhasi mbuya vangu vanga vachiri vapenyu ndo vaitiita I think ndo vaive amai vedu handiti when we grow up because mai vangu vakafa handiti so ivo ndo amai guru vangu che ndo amai mosi mumba mana mamangu vanga vangori 2 handiti but ambuya vakarwara vanga vasingati fange inini havatondiudzi havatotauri handiti kusvika parufu handina kuenda kumunhu akanichengeta nekutya sisimeli nekutya the situation inenge iripo tension inenge iripo because ivo ndivo mwana wambuya vangu ndiye anenge achimira but I didn't go sisimeli ndakachema because mbuya vangu ndo vakanichengeta but handina kuenda even vana vangu havakwanise kuenda sisimeli because havatorina basa nazvo kana vakuburitsa like vachitaura story yekuti murume wemunin'ina wangu akazokumbira nehama dzake akazokumbira regero kuti zveshuwa zvinhu zvakaitika but ivo vanoti ihure mwana wacho but mwana wangu is now akupedza 3rd year kuuniversity this year from 3rd year kuuniversity handiti but vanoramba vachitaura kuti zvimwe zvazvo vanototaura zvinenge zvisingaitike zvavanongofoma saka ndachida ngotsinda pamano chiti amai inini havasi mai vako because dai vari amai vangu inini they would feel for me they would feel kunzwa kuti vana vangu vari sei kungobvunza sisimeli kufona even ndiri wrong ndinokumbira riregere kungofona kunzwa kuti vana vari sei vakasiyiwa even munin'ina wangu iye kudhara kwacho tisati tamboita the situation iyo yekurepana I was there for ye ndaimisawo padhuze semwana wamai vangu ndaipinda mukati mavo handiti but I just want kutsinira kuti vanhu nzwisisei kuti kana mai vako vasiri mai vako havasi mai vako hazvichinje hazvichinje sisimeli ndakatadza kunoviga ambuya yangu nekutya vakaramba mari yangu yandakatumire kuti itengwe mbudzi yekuchema mbuya yangu vakairamba vakati nditambire because ndakataura kuti ndakabudisa pachena kuti nhingi mwana wenyu mukwasha wenyu akarepa mwana wangu mona saka ini ndakangozvipira masevu ndikati chero kana inogwadza kuti mwana wako abata chigwaro nemukwasha wavo mai vako vomumiro nemukwasha yakandirwadza nyaya iya ndosaka ndichiramba ini kuti mai nini havasi mai havasi sisimeli izvozvo ndiri kutobvumirana ne100% havasi asi zvakaitirwadza yaya dei anga ari mwana wemwana wavo akabata chibharo nemukwasha wavo vanga vaizotsika-tsika here nyaya vaitosungisa but inini ndokana kunyarara vanofana kunyarara kutaura pamusoro pevana vangu mukona ndaiguru pane kese musikana uyu ndopandakadzidza ipapo ndopandakatanga statement yekuti mai nini havasi mai izvo zvakafanana zvo maiguru namainini zvimwe chete hatikuramba hatizvirambi kuti ndikuenda mai vatoxic mana toxic mother ikati tinomboita program zatoxic mothers exactly asi apa tikutaura vana mainini vamwe but 98% vazhinji vacho so far devapi best watavo tipei bvumai chokwadi vakoma maiguru mwana wenyu apa nemwana maiguru wenyu apa tikavagadzika pasi ambotauri zvakafanana ngataurai chokwadi ambotauri zvakafanana dzinotobatwa zvakanaka udarika vana because unenge uchizeza nani sesai makomi imi raitapedzisako ndine mwari pandinenge laipedzisa sisimeli I went through a lot through this thing yekurepana sisimeli kana nhasi ndikafa vana vangu havakwanise kuenda kumusha ndokwandakakurira kumusha kwaamai vangu maona handina baba ini kumusha kwamai vangu ndodza ndoti hama dzangu but handina kokuisa vana
ndinotodzokera kumba kwana amwene kwandakabva. Why? Because andako kuenda sisimeni. Kana nakafa handizivi kuti vachandiviga kana kuti vachangosiyawo. Don't worry, kana ukatanga kukufaiti chipo toviga. Aisitoviga pano. Totoviga zvakanakidza. Totomuona hedu kuti vana kuti tingatoita se kana pana notora uyu totoita izvozvo. Hatimbomisi. Andina mwana wangu ari third year kuuniversity. I fight for myself. I'm strong. Ndinoshanda ngoshingira kuti pamwe agovawo nani kuitira kuti inini kandafa anosara akazvimirirawo ega achizochengetawo vamwe. Mari muSouth Africa mega achiti mela ikwani. Inini chandinongoshuvira handidi chinhu chavo. Just kuti kana wakasirwa mwana handiti kungobvunzawo kuti vana vari sei. Zvinokosha kana uri mai. Whether ndiri wrong because inini zvakafanana neni wangu kana akatadza handirase. Handi muri kuona. Ndinoexpecta kuti vandibatewo sekubata kwavanoita vana because kana even pastatus vangona kusenda kuti kunyora pastatus kuti vazukuru vangu chaivo. Yes. Munovhurire mastatus avo. Munovhurire mastatus. SIS-MELLY handivhure hangu but ndozongonzwa namwe vachitaura kuti mamboona zvawakanyora. Inini zvangu inini kungotiwo inini ndakangozviudza mwoyo ndikati handidi kufa nestress. Let me live it. Whatever zvavachaita kana zvavachadii. Izvozvi ndakazoenda muna December. Ndakaenda kuZimbabwe. Ndichinoda kuona pakaradzikwa ambuya. Iyo vari kumusha kwavo handambura tombovabatawo maoko. Ndakangosvikawo pamusha pasina munhuwo. Ndobva ndangototsvagawo kuti ndingoonawo pavakavigwa ambuya nekudzoka. Handiti only handitotsike pamba pavo because yekuti vakataurirei kuti mukuwasha wavo akabata mwana. Pakaipa. Right, thank you very much. Feya uzazvinetsa zvako tiripo isu hama dzako uri mwana wepanewe. Tiripo isu hama. Don't worry. Tikavataviga isati pana tina zvinoera. Isu pana tina zviera isu toviga nezita raJesu. Indikafauka kana pafunga kuviga pashaya hama yatiti toviga. Mamangu tipei torai mutumbi wangu muvige. Hakuna chinombodzoka chikuonesai moto zvokunyepa zviya. Vigai. Ndozvanaida kutaura Mwari kuti hanzi mai vangu vakazenge vakadai vakachengeta. Zviriko variko. But I just want kuti nditaurewo kuti amai vasi vako havasi vako. Amen. That one ndinomira neizvozvo because ndinotsigira neupenyu hwangu. Amai vasi vako havasi vako. All right, SIS-MELLY, thank you so much. Thank you very much. Hello, caller. Hello, hi SIS-MELLY. Yes, Murisei. Murisei, welcome to UK. Thank you very much. Ndikatika ndimi kwa mtare muri kufona apa muri muingire pamwe ndimi muri kurehwa sisi. This is very interesting. You Christian are very nice school. For sure. School takanaka. But do not comment on these two issues. One that's very true. Mai wako watofirwa namai. To be honest, watoito munyama. Zvatopera. And really both ways. Sometimes you'll be trying your best. Inini ndinadzo ndakakurwa murume wangu akafa very early. Ndikakura dzimwe nguva isusu vanhu vanosara vachindochengetwa we are not thankful as well. We expect too much. Kuti moza zvekungopika zviyoti mwana uyu wazozwai inini handinonzwai uyu azozwai. It's a very difficult situation for both. Both we should learn to be satisfied and thankful and to know our position. Kuti inini ndiri mainini ava ndimama mainini. Ndozvendinofunga hangu zviri kwese. Vamwe vana vacho unoona unokudzwa like zvataurwa nevamwe vatoti vakakudzwa zvakanaka kuUkrist and all that. But most of them chokwadi zvakaitika in between. It's not easy. SIS-MELLY kukudze mwana usiri wako. Zvakaoma. Unenge asingambotengeseki. And isusu futi vana mai
kuchengeta mwana usiri wako unongopika mwana kana vana uri true echiite misikadzi yakafanana wako uyu unoona unga zviri nani wakuacusa more usiri naamai varipo izvo ndokudai ndongoda mwari mukati for both. Amen. vanhu ndoti kuuye kuno munhu wese wakauya muuk wakaunzwa through someone. Even before COS isati naidi kuya nemacOS takatounzwawo nehama. Hapana munhu akambogesa ega one day kuti ndautende UK munhu waitointroducwa by someone etibatsirwa anyway. Same issue yekuti waunzwa handiti waunzwa ndakuunzawo ndakubatsirawo COS 5,000 ndabvisa handiti uyanditi mauya ndupe example simeli mauya izvozvo handiti 5,000 yakuti muiraise chokwadi hazvisi nyore. Apa iwewe kana mwega usina kudzibvisa ndipe mari yangu bheki zvinongodawo common sense kana kutoitawo thankful kuti ndakushanda kuda mwari vanhu vasingafungi unounze munhu simeli mari ienda toifiririra atambira kana kudii kana drink of can of coke that's appreciation yekuti handijere pachibhoi chedu ndizvozvo watambira mainino someone thank you ndakushanda munhu unotoignora kutotanga utokuwenga. Asi the good part of it munhu wese wakauya pain yacho tese tinongoinzwa iwo wauyawo titorawo umwe tione handizve ndizvozvo kuti inobuda here hazvisi nyore zviri kwese ende waunzawo munhu kuti wechidodzosa mutauro wechamwari wodzosawo mari yangu kana asingadzosi chibva watonyarara wongotsvire mukati usasadii otherwise marelationships ndopaanotopera ende pakatoma ipopo we have to be careful muno vanhu vazhinji havachataudzani ngenyaya dzemari. Yes, ndosatoda kuti alive kuti timboonesawo vanhu vakaunzwawo timboonesana kune vakaunzwa nemari dzehama kuti zviri kufamba sei. What was the agreement? Kana wakaudzwa kunzi uzonipawo mari shanda kubatsira, did you return the money? Nokutiwo zviri kwese umwe anenge atisacrifice atora mari anenge achikupawo yakawanda kuti atengesiwo esa kutengere uyo ozotondipawo iwe waunzwa munomu wakuita futi madhisinyongoro wakutooneregwa hauchadi saka zviri kwese Dzimwe ngwana ndakatokunza ndisina idea yekuti uzondipa asi wakuita zvekutoonyerwa utondipa tiri munhu wenyama wakutondibata kutonga unongodawo karespect ikako. Thank you, Simeli. It's a very good topic. Aiwa, takutovhara because mangwana tinomuka tienda kumabasa but ende zvakare vanhu vekuAfrica dzakuda kutosvika 12:01 kuhamene koko andinga to bring it back another day. Yes, on Wednesday tiri kufamba nayo saka tongoti haina yesi mama wangu Florence toti haina kupera tichaita continue anota continue kondopirisire depression ikakuno kondaisaziva kuti panaingoti koma live ndaisaziva zvokuti idepression ipiritsi ndotogwa kubasa kwedu kwatoti we are watching the lives ko live utondibvunza zvekuma-live ini kusvikotsiti ndakamba nekuzei zvikaitireki titoripo ipiritsi kondokuti zvinhu zvifambe ndikati heya saka takuziva. Thank you so much. Thank you, Akoma. Thank you very much. Right. So, guys, we cannot conclude by saying yapera. Handichika hands pamwe kwatsvara nekubhenki iwe ndonosvara nemamonthly pay. Yes, it happens. Zviri both izvimaipaida. Ndosaka ndati let's continue. Handika nenyaya iyi haina kupera. Handichika paukama. Handika paukama. Regai continue. Yakareba. Pamusuwo yekusera mangwana profeti vachi vanenge vari pano saka tiri kutora slot yaprofeti kusera mangwana anota continua tombodedzawo vamwe tichahwiririra handika tichahwiririra vakaunzwa muno muri kubhadhara zvikwembi
zvakatorwa nemakrediti kadi. Vakaunza vamwe vacho munomu handika harusira ngoti kungodai 2 minutes dei ndisirini kungodai dei ndisirini uri kuafrica kungodai dei ndisirini eiwaka zviri kunzi kuno kunyimo toda kuwa kwose kuti zviri kufamba sei kusaidi kwenyuwo zvakambira sei handitika. So guys, let's call it a night. Mangwana tomuka zvemakuseni ndichinda kumabasa handitika. Pakaoma paukama asi hakuna zvisingagadziriki kana kutaurika handika tinongozvitaura tichienda. Regai tirare tosangana mangwana vedu wei kana muripowo vanoda munhu anokuitirai mabasa mudzimba dzenyu, kutsvaira, kuwacha, kusuka, kudini handitika kana kusara chichengeta vana, munotaurirana nemunhu uchu handika munotaurirana. Kune vamwewo madha vedu mudhayaris vari kuno zvavo handimaona vari kuno vakauya zvavo nevisters visa asi pakutaurirana handiti kutaurirana kwenyu vanouya kavoita mapisi job handimaona kutaurirana kwenyu vakauya zvavo nevisters visa ende pane pandakaona mutemo waiti vanhu vachauya nemavisters vachabvumidzwa kushanda here things like that hamenu but iko zvino ukangova uchiuya ikambotitira mapijo mumbosara nevana uchimhanya kumashifta chisara nevana motaurirana. Iwi thank you Molini yowikani thank you Molini chikwana ne1000 stars iwi kubva angochaisa zvake ndiye oganga kwapasina mbokandokana star nhasi pasina hanzi kwakanaka kutaurana kwakanaka munongotaurirana ndizvo zvimwe ari kuchishaya kuti inonzi chichautike ndodini ndovo kutora kava mungotaurana kuti iwe shamwari chimboya unditirawo 5 days uchisara nemwana chimanya kubasa motaurirana mongowisana mokutauriranawo pachizimba handimaona moonesanawo ivo vavazowanawo something ka obvious hazvingamboiti zvemaritsi enyu kai muno nokuti hazvibudi handimaona ndezvokutaurirana kuti naivo vawanewo something handimaona. Saka namuripo muchida muchifanira kumahesita Freddy tajaira kuti swaga isu esi swaga hanzi vari kupi vari kunoku Peterborough kunoku ndokwavari handimaona. Saka kana uchida ukangondibata kusere but ivo vari willing zvavo kutravela zvokuti kana ukati maybe haisara nevana vhiki uchiwa papekuvata vanosara nevana uchinda kubasa handiwaona vanouya voita vhiki rese Friday vobva havo kupa space nevarume venyu vodzoka zvichingodaro handimaona. So munongondibata kana muchida ndokupai nhamba dzavo modini motaurirana vari kuno handiti mazviona. Yes, saka guys muve neusiku hwakanaka. It was a very good topic, a very nice topic. Tikukontinya zvakare nemusi wechitatu tiri patopic iyi handika muve neusiku hwakanaka guys. Stay blessed and we love you so much. Bye.